Kazoi muri Zimbabwe kusangana kwatiri kuita zvakare muchirongwa apo tinotendera nenyika yeZimbabwe sekuziva kwamunoita masvondo apfuura tanga tiri kurushinga kuchomutukutu uko kune vanhu vari kushungurudzwa nechirwere chenzimu. Nhasi uno tiri kwaRusape. Ndofunga kana muchiona runako rwenzvimbo ineyi, tarirai gomo riri kumashure kwangu, tarirai masunflower, tarisai maruva aya aripo haasi ekusimwa nevanhu, akangobuda ega kuratidza unaku hweZimbabwe, Zimbabwe inodadisa. Asika tiri mukati merunako rwenyika yedu yeZimbabwe, kune matambudziko asingaperi, matambudziko atiri kusangana nawo. Nhasi uno tasvika pane mumwe musha watataura nababa naamai. Regedzai tisvike tinzwe dambudziko ravakatarisana nawo. Chokwadi kana muchitondera kambuka aliki macheso anzi kana paine ane chikwambu ngaita sei ngaabvise. Handidi kutaura zvakawanda, regai tizvinzwire kubva kuna baba namai vari pano ava. Ndisiri kuzokwanisa kukuudzai mazita avo nekuda kwezvikonzero zvakasiyana siyana, asi chiripo ndechekuti toda kuti vange vachitaura nesu tinzwe dambudziko ravakatarisana naro. Uyezve chikumbiro kwamuri muri yeZimbabwe, ndinoziva izvozvi pane n'anga dziri kundiona, pane maprofita ari kundiona, pane masvikiro ari kundiona. Veduwe muri yatambura, vabatsirei. Ndizvo zvinorodza simba renyu. Zvezvo munotitaura kuti ndoita zvakati, hero basa. Mabva ngemayamura mhuri iyoyi, ndiri kubva ndakuunzai pachirongwa zvakare tichiratidza kasimba renyu rine mukurumbira. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Farirai chirongwa chenyu chesvondo rino. Muri yeZimbabwe ndinoda kutsanangura dambudziko rangu pamusoro peupenyu hwandirwadza nguva yakarebesesa. Nhasi uno kuti ndisvike pandiri panapa ndigare pamusha wangu pandigere pano, ndine mudzimai nemhuri, asi kwazvakatangira kuti ndisvike pakushupika wandizotsvage rubatsiro. Ndakatanga tiri grade 4 tichigara kune imwe village yataigara tiina mai wangu nababa wangu, tichigara tichirerwa namai nababa semhuri. One of the days pakamuka pamagumbeze pandandakarara paine nhekwe yanga ine fodya yebute, pari pandandakarara inini ndini mukomana mukuru. Saka nhekwe yaya pamai vangu pawakamuka vachiona nhekwe yaya vakatora fodya yanga iripo mukati menhekwe muya vakaitora vachibva vaisuta vakabva vataura kuti nhekwe yaya yaunzwa nambuya wangu, vachireva mbuya wavo vakazvara baba wavo kudzinza kwavo. Vachitsanangura izvozvo vakatora fodya yaya vakasuta. Pakapera 2 days vakataurira baba wangu kuti ndarota mbuya wakazvara baba wangu achiti ndauya pamusha muno mukuzoita basa rekuti ndida kumirira mhuri ende ndida kurapa. Saka panguva iyoyo baba wangu hawana kugona kuti nditi wakazviramba kana kuti wakaita sewazvigamuchira, asi zvairatidza panguva iyoyo kuti wanga wapasi peutongi hwamai wangu. Saka baba wangu wakabva wanzitenga parudiwa jira rewhite, wachibva wanotenga jira rewhite kumakesi. Watora jira rewhite wakabva wauya naro, mai vachibva vatambira jira reya, vachibva vatenda baba wangu nemutupo wedzinza redu. Watenda baba wangu nemutupo, wakatora mai wangu wakatora jira reya wakaripeta vachibva varisa pakone pachikuwa, kana tiri kumusha kuno pane zvatinoti chikuwa. Saka jira reya riya rariswa pachikuwa, pakatorwa bute riya ravanga ramuka remagumbeze pangu, vachibva vatora bute riya vachibva varimwaya pamusoro pejira riya. Warimwaya pamusoro pejira riya vabva varipeta futi zvakare, jira riya ribva razara bute. Right, barasiva rakadaro vatarara. Following day wamuka kusena wakamuka vachiti mbuya wangu watogara pamusoro pejira iri waita hako. Baba wangu hapana kundiziva kuti zvavakapindura zvii, handichanasi kuziva semunhu anga achiri mwana mudiki. Vatarara futi mangwana chokuseni mai wangu vakatanga kuti jira iri rakutotaura ende rakutotaura. Saka pakatanga kuchiitika minana kubva nguva iyoyo. Ndikati zvakatanga kuchiitika after izvaitika izvi wakamuka kuma3 kunze kwakuedza, vachibva vanotora mushonga musango, vachibva vatora mushonga musango, vachibva vaitwa miduri, vachibva vagara pamusoro pechidhirama, vabva vakurunga mushonga yaya muchimugomo. Vakurunga muchimugomo, vana vese takatiripo takamwiswa mvura yaya mushonga yaya tikagezeswa nayo. Zvapfuura izvo. Following day takamuka futi dziri kuma6 zvibva zvanzi namai pane zvada kuita panapa, munhu wese ari panapa da kuti abvise hembe, kusanganisira iyo ndio wakatotanga kubvisa.
wakabvisa hembe dzavo dzese. Baba vangu vachibva vanzi bvisaiwo hembe, isusu wana tese bva tanzi bvisai. Saka waitora mvura yakanga yakurungirwa. Mama kura sei ipapo? Ndichiri grade 4 ndada kupinda grade 5. Saka waitora mvura wachipfumbata mumukanwa wachitifuridzira mwana umwe naumwe, waiti wakavhara nzeve yedu uku wobva wafuridza munzeve wachiita kuti mvura ipinde munyama dzedu, kana kuti unoti tishama wokufuridzira chichimukana wopedza wokufuridzira futi kumeso. Saka tese takaitwa izvozvo. Saka mwana umwe naumwe pa that time tatiri 5 kana tisukanganisa. Mbozimba medu takazwa tiri 7, wani mukomana ndiye akazoshaika after mushure munge mai vangu vakuita zvese, ende mwana uyu wakazobara iye akazoshaika wakazobara wakutoita izvozvizvi. Saka panguva iyoyo manje baba vangu wakachidzitora mwana umwe naumwe utenderere naye nhanga ino zvakaita senhanga ino yatigereni, hainzi tenderera pakati pemukuwa 3 times. Saka ndaibatwa ini ndakatanga kubatwa ndibva ndagukuchirwa nababa vangu, hapana akapfeka hembe ipapo, patatendera ndaitendedzwa katatu, wotora futi umwe mwana wotendedzwa katatu. Pedzezvo tapedza iwo mai vangu vakatanga kutibata futi 1 by 1 mwana umwe naumwe wachititenderedza panhanga paya. Tapedza zvanhu zvapera. Saka ndikati kubva mazuva ayo ndichikura ndapinda grade 5. Ndapinda grade 5 awani nongo kuti nditi panguva yacho wani zvainyasa kuziva, but inini ndaiwa nepfungwa dzekubengenuka ndikuona kuti zvinhu zvaingoitika asi ndaingozviita asi ndaisaziva kuti chii chiri kuitika, asi ini ndaisaziva futi kuti huipi ndaingozviita semwana. Saka mazuva acho ndipo wakanga wangoti wanogona kuti takagara manheru, waigona kuti ndiri kurememba pane imwe hanzvadzi yangu akangonzi uya panapa, abva angotorwa hembe yanga inayo abva aikumurwa hembe yacho abva aikanikwa pachoto, ibva yanzi hembe ine mweya tsvina, handisi kuda mweya tsvina, saka ibva yapiswa. Ende hembe dzacho panguva yacho tatingori varombo, asi urombo wedu hwakanga huri nani nokuti baba vangu vakanga vaine mombe dzavo nembudzi dzavo. Saka zvichidaro zvakuitika zvese izvo pakatanga kunzi mombe dzatinadzo zvikanzi namai mombe dzese idzi ngadzibve panapa ngadzitengeswa, handisida kudziona dzine mweya tsvina. Baba vangu vakateerera saizvozvo, mombe dziye dzibva dzatengeswa, then mbudzi bvanzi ngadzitengeswa. Ndobva zvadaro izvo baba vangu vatanga kuitika minana zotika waitika nawa kubika sadza, vaingoti wari pakati pekubika sadza riya riri pakati pekukwata rikangoti kodzonga rine mapundu neuvhu raibva ratoti ngariburi waratiswa masozoni mwana wese ngadye. Ndopataiti waiti wakabata huku, tatine huku waibata huku wachibva waisa musosi, paiwa nesosi yakazenge yanzi baba vangu watenge ngeri sosi yewhite nekapu yewhite. Saka waitora huku wochingizira ropa riya riya musosi, wotora ropa riya riya womwa. Saka huku yeta igona kuidya kana ngoda isina kuibva, wangonzi idya kana sadza riya risina kuibva. Zvese zvaingoitika minana ingosiyana siyana. Saka by that time munini wangu inini iye akazofa rakanga riri gotwe, abarwa ndofunga ngane 2-3 years. Akatanga kurwara rinenge buka riya ari ku next door ainotamba. Saka arwara akabvaredza kuti mwana wenyu adini arwara, asi ndakuzoziva kuti ranga riri buka nezvaakaita zvacho zvekugwina kwemwana kwe ranga riri buka. Saka mai vangu vakandomutora mwana wabva tanga kumuruwa mambama, kubvira kumuruwa chaiko kumuruwa mambama wachiti andiri kubvisa dhimoni riri paari. Saka mwana vanhu vakambovadzora kuti musadaro waibva watojamuka, ende wakatojamuka hapana yokwanisa, waibva watochaya mutono chaiwo zvekuti munokwanisa kutoona zvavari. Saka vanhu vese vaibva vangoti izvi zvakaoma kusvikira takarara nemwana uya ari kugomera. Following day achibva amuka aunga aserious, ipo ndadada unopedza grade 5. Ndobva pane mumwe mukadzi akazouya panekidzidzo achibva asanangura zvikanzi maitiraita mwana wenyu dai maenda naye kuchipatara. Saka baba vangu namai vangu vakabva vatora mwana uya vachibva vamubereka kuti vaenda naye kuchipatara, ende kuchipatara kwaenda kwakusina transport panguva iyo vakamubereka achibva afira munzira. Saka ivo vanoti wakazomuona kuti mwana afa wakumutswa kudzokadzwa watomuzira vachibva vadzoka kumba wakachiudza hama dzavo panguva yacho taisagara kuno kwatiri kugara kuno, tatiri kure chinhambwe nehama kunonzi mavillage uku, tatiri kure nehama dzedu. Saka soko rakasvika kuhama dzedu kunoku padzauya kumusha, but hama dzese musi wedzauya dzichida kuti dzigadzise nematare ekuti kana wabvunza kuti chii chaitika hapana chaigona kutsanukira, because mai vangu vaitopopota vachikundura hembe usiku ihwohwo vachirara, vaiti mwana akafukidzwa akafa kudaro, vaimujamba vachimusvetuka vachimutanangira vachibva vati kusvika watonesekana kuti chii chiri kuitika. Mwana uya makuseni pakasvika pakunoti anowigwa, vanhu vakazotaura nabva anowigwa, zvandiri kunyatsa kuziva akabva atakurwa zveshe wabva anowigwa. Anowigwa izvo ndakazoita zvekunzwa, anonzi wakasvika pamakuwa akanga ada wigwa munhu, wakati mese mirai wachibva watora bonde, paiva nebonde rakanga riri bonde renhukwe wachibva watora ivhu rese wabva wazadza ivhu, bonde rekutanga, rechipiri, rechitatu wachifusira iwo mwana uya ari muguwa pasina kuteedzwa mutemo wechiwanhu chedu chekuiga munhu zvatinoita kumamisha kuno.
saka vanhu vese vangotori pasi pavo asi vanhu vese vaingosarenda kuti because waitwa kuti mukada wadzora waibva kuti ndokudamburira hembe ende waitodambura zveshuwa ende waitoti ukatonetsana nawo iwe uri murainika waitotaura kuti hembe ndoya nokupisira hembe ende ukatoita zvifana nokupisira hembe ende waigona kutokubatira demo ende waitobheja kuti hapana zvaunondiita ende zveshuwa kusina zvaunoita zvese izvo munimina wangu afa tamuiga tapera papapera 3 days wabva wapinda zvemusango wachibva wanotema mishonga futi nekuchera zvandiri kutonyesa kuziva watora mishonga nekuchera wachibva watora mishonga yabva waikurunga ibva yarara iri panze that day ndiriyoga kuti wakatora mutsvairo watinotsvairisa pamba wakautora tati nedzimba 3 imba yedu yairara iwo baba namai wakatora mutsvairo wachibva wanousendekeza pakati nepakati pedoo kana ichiti doo musi watinopinda nawo right wachibva waita futi izvozvo wachibva watenga candle wabva wati candle rabatidzwa ma8-9 ipona ndapedza grade 5 man wachibva wati candle richa munhu wese achandorara mushure mecandle radini radzima mishonga yayo iri panze iri mudhishi zveshuwa candle rakazodzima tikazorora dzaa kuma2 tarara kuseni tamuka makuseni baba wangu wakamuka wachinzi da kuti tiende kumakuwa tese nemhuri yese baba wangu haana kuramba wakabva watakura dhishi rakanga rine mishonga riya pamusoro tibva tatungamizana tese nemhuri tichienda kumakuwa nanhasi vamwe vanondogara kusaidhiko kwatakabva kwacho vanotoziva kuti munhu uyu ndozvawaitoita takabva tasvika kumakuwa pakaigwa munimi wangu ndopandakaona pakatoigwa munimi wangu ipapo saka iwo mai wangu wakatanga kutenderera guva rira wachipopota nechimwe chirudzi sasingagoni kunzwisisa kuti chirudzi chii right tapedza zvakachinzi mwana wese pano achabvisa hembe achigezerwa pano saka inini ndinova munhu akaramba kugezwa pamakuwa ipapo asi vamwe vaneso wagezwa saka inini ndaramba ndakatoramba zvonge inini nechinji akatodigara mandatojamuka ndikati akana ini handisi kugezerwa panapa handisi kuda mandangosiyana mandangonzi mwana anodini anopenga siyana asi vamwe iso wakagezwa nababa wangu wakagezwa naiwo mai wangu wakagezerwa pamakuwa ipapo wese wasina kupfeka right zvapfuura izvo tabva tadzoka kumba takati tigare warungoita mwe minana imwe ise yaingoita isinganzwisisiki wachingopopota waingoti anytime taiva nedzimba dzeuswa saka waingoti kana pakati peusiku wakangomuka so vanogona kumuka wabva watotora ladha riya wabva watokwira pamusoro pechitsuri wakutotanga kutopfurunyura imba kana kutotanga kutoidhirisa imba yacho iyeyo ibva ikatodhirisa mangwana acho wakutodaidzira kuti baba wangu ngatsvage zvidhina tiwake zvidhina zvacho hapana kana kuti forum hapana pautenga unotema miti musango kwakuwaka imba yatogara saka chakazoitika ndechekuti kwataigara anga iri maresettlement taiva ne6 hectares dzatinadzo ndobva mai vangu bva vatsanangura kuti tirambe takagara panapa hazviiti ngatidzoke kumana kunova kuno area ine ndo mana redu ratigere rine dzinza redu zvikandi ngatizoto saka baba wangu wakaona munda iko maminete zvikandi mai wangu kuti tichagare panapa kachiti ngatidzoke kumana saka pawakati ngatidzoke kumana baba wangu haana kuramba wakabva takabva tatuta mhuri yese tabva tasiya dzimba dzacho wabva wapa umwe munhu aigarawo ikoko area yakanzikana uchidatora enda achibva atorawo zveshuwa right atora munda uyo atora tabva tadzoka kuno takabva tadzoka pamba pambuyo wangu wanowa ndiwo mai wakazvara baba takasvika the first day mai wangu achibva watsanangura kuti isusu hatisi kurira mudzimba dzenyumbuya taurira muhozi takabva tanototira tese muhozi yaigara zvinhu zvambuya wahozi waingotochi ihozi inoitwa kumushadzi yayo right tagara saka mbuya wakachibva watsanangura kuti imimi kuramba makagara magariro akadai so haiti madii manogara kumunda wambuya unova munda wairima mbuya zvokuti kana tiri pana dzimba dzambuya dziri uko munda wambuya uriko saka takabva tanzi munda wambuya uri kumwe side saka takabva tanzi ngatinogare mbuya wachibva wati munogara kumunda zveshukwadi baba wangu wakasimuka vachibva vanzi namai vangu tinotochera tega foundation patanowaka patatsvaga zvidhina imba yakawakwa ibva yaita 3 to 4 to 5 courses iri yeround asi yanga isina kupera rimwe side saka vasatonzi no ngatitoendei kumba kwedu ikoko kunogara ikoko zveshokwadi takaenda the first day imba yakapera kuwakwa tichitogara imomo saka isusu wana tese dairadzikwa uko ivo bwana mai vachirara pari pamhene imba yakadakara kupera chidziro kusvika izotiri kuti tingogara imomo but zvazvingori zvekutamburawo nesu vachingoshamisika vanhu vachizama kuda kubvunza kuti chii chamuri kuita hapana munhu aikwanisa kuwagona kana kuwadzora kana kuda kuti vaingoti siyani zvandiri kuita saka takavaka imba iyo patazokwanisa kuvaka imba imwe yechipiri dziri dzimba dzeuswa dzimba idzi dzondichiyoga zinopedza kana kuti 3 to 4 months dzatoputswa futi zvinhu dzine mhepo yedzina saka takangoraramira mukutambudzika ikoko kusvikira inini ndakada ndiende kuchikoro baba wangu waita zvemaricho pandakada kuti inini ndapedza grade 7 chero ndiende kuchikoro wakabva waramba kuti hapana mwana anoenda kuchikoro hapana mwana anoenda kusekondari ndizveshewo sekondari handina kuenda right ndakabva ndazotsvaga basa rekunofudza mombe asi ini zviri kuitika zvese but ndikati ifeti wari kuita zvese izvi inini handakupota chiti wachitipa mishonga ina handakupota ndichijamuka hameno chaingonditi ndirambe
saka mukuramba kwandanda kuita kuya kwachingoti aina zvanda ndisuda mandazoona umwe munhu shamwari yangu aigara kusaidi mandati ashaona upenyu hwandikurarama ini ndo basa rekupfudza munhu but handikutsvagira mandandoshanda kune rimwe dhorobha kune rimwe Rusape kuna Rupeza mandati chi ndashanda basa iri mandazo dzine munhu iye kushanda kwandaita but anoyo kushanda kwako ndakazengenda mutauro makuriro angu ndichiti so baba wangu namai vangu vari kwasi zvakadai izvozvo zvikanzi no chirega ndikubvise panapa ndinokuise kufree market kudhorobha kwaMuraminda zveshuwa ndakabva ndaenda kufree market kwaMuraminda saka ndakupota ndichiti ndiri koko ndaiuya ndichiuya kuno kumusha chitenga wekwaRusape wachisvikawo wachinoita zvavo zvaurungoita izvo apa wazenge watenga chuma chekuisa muchiuno nemachira wakazenge wane machira akawanda nejira reretso nejira reblue rawanga wakusungira muchiuno wachitsanangura kuti ndezvemudzimu yangu nejira reretso nekapu iyaye white yange ndiyo wanga wakushandisa neko wakazenge wairasa asi fodya waigara naye fote buti waigara naye nguva zhinji saka zvadaro ini ndakazobva kwaMuraminda kuya kwandaishanda basa rapera mandadzoka pamusha saka pamusha paya pandakadzoka kuti ndiyedze kugara newabereki handina kukwanisa kugara newabereki chikonzero chakaita kuti tadze tata ndenda kugara everyday ndakabatirwa shamu ichinzi hauri kuramba zvinhu zvandikuita kuramba kwandaiita ndairamba mishonga yawaindipa kuti iwe idya saka wamwe nese waitambira wachipiwa mishonga ya ini ndichijamuka kuti ano izvi handisugona nazvo ba inini ndisei ndakadaro saka zvaita seizvozvo ndichijamuka zvese ndichijamuka mfana kunzi mwana hana kukwana saka ndakazenge ndane shamwari yangu yanga iri Rusape mudhorobha ndakandambomutsananguriro nyaya yangu makuriro angu iye achingoti yanga ari mukuru kwandiri zvinganzi mningi ndachaedza ndikubatsirawo kuti undoita sei abva azondidaidza akatokwira bhazi akatouya kuno kumusha akanditora ndaenda Rusape ini mandataura baba ndikati baba indawo muno unoonekaite sei ndasvika kwaRusape mufesi ya akangorera nini 1 day 2 days zuva rechi 3 mufesi yakabva ngoita kutanga kundigandukira kuti iwe ina chagari nehosi yama yangu zvabva nepi apa ndanga na mari yebhazi yondidzoke kumusha mandaita dzinenge 3-4 days ndicherera pamusika mutown Rusape ndichimuka ndichigota matai saka the third day pandaita 3 days ndada kudzokera kumusha netsoka kubva from Rusape kuya kuRusape kwedu panova pane 36 km ndakabva ndangofamba ndopakati pokufamba ndakabva ndasangana neumwe mukomana ndangomti ndikutsvaga kubasa so ndobva ngoti basa ramari basa rikunesa ini ndoshanda kune imwe position ndikuda hangu upenyu hwangu wakadai ndobva nditi no saka that time tiri kutaura tiri padhuze nerailway pakabva umwe mundara yamba ndangomti baba makadini ndikutsvaga wakabasa zvinotsvaga basa mwana mudiki abva aona zvandiri zvacho ndikuita kunge street kid zvikanzi chii chiri kuitika ndikati no so mai wangu arudai zvikanzi abva angonzwa tsitsi muchinda waya abva ngoti no ndine munini wangu ari kuHarare nchaedza kuti ndimufonere uende kubasa iko mana kuti mudhara yacho bvantora panada nenzara bvantora vaenda neni kumba kwake vananodya sadza mandadini vananodya sadza abva atora vafonera munini wake kuti kanzi chi ndaona munhu ane aruda basa chichi munomuziva here zvikanzi no asi chitupa anacho zvikanzi amunzi anobva kupi zvikanzi anobva kuno kwaRusape kumba kwakandimuziva asi ndaona kunge mfana ari kunesi zveshuwo munhu weye kuHarare akabva tumira muzukuru akachibva yabva antora Rusape anoshanda kuHarare saka zvada ndakashinyora tsamba kuno kumusha ndikati baba ndaona basa chi kuHarare baba wazvigamuchira ndakaita dzinenge 3 months ndazopiwa mari yangu mandamboya kuno kumusha mandasvika kumusha mandagara dzinenge 2 weeks ndakagara 1 week mandangona magariro acho ndiyo kumanikidzwa kuti ngatidye mishonga ini chingoramba chinzi ngatigeze mishonga ngatiite sei but ainzi ngatigezeni mishonga ichiramba mandadzokera kubasa kuya kwandanoshanda kuya ndakabva ndasvika ndibva ndaita 2 days munhu iye ndaishandira vatanga kundigandukira kuti asi chupeta ndichakodibva panapa handina kana kukama newe chichi zvimotanga kundijamukira zvimwe chiyazvo but by that time anozoti ndechemwe china chandidhonzera ndikabvapo bva ndaonana neumwe munhu aibvawo somewhere ndakangosangana naye ndiri ngofamba ndangomti shamwari zvakadai zvikanzi ndokwanisa kuchengeta uchitsvaga basa ndikati alright bo apa akandokwanisa kuchengeta nditsvaga basa ndangoti apo vandagara naye 2 days saka pamba pataigara pacho kwakuri kumbari kwakaita mandatakara iye airara mune imwe imba tichirara mumwe neimwe imba neimwe muzukuru wake saka pairaramba neumwe muzukuru wake pakabhauya mbavha ichibva yasvika ibva yaba hembe dzese dzadzirimo kusanganisa nebhutsu dzangu dzandinadzo inini saka takazomuka kuseni kuona zvinhu hamusisina uyu iye muchinda wacho anga andigamisira kuti andichengeta achibva amuka zvikanzi maronga mbavha pana pageta bhakete vandadzingwa inini vandatodzingwa sembwa no way to go hapana kwandichaenda vandatanga kudzungaira nesango vandaswera zuva rekutanga vandanorera kurailway kuHarare ndakaita 2 days ndicherera kuno chikafu ndichingokumbirawo vanhu kuti ndipewo ndidyewo right
ndakabva noti one of the days mandasangana nomwe munhu mandangomutsananga kuti ashandi kutsvaga basa zvikandotsvaga basa rei ndikati achero zvikati ano wakamboenda kumaindastry here ndikati ano kumaindastry handikuzivi ndobva ndidake zvikanzi ukaendeko unogona kuona chi ibasa ikoko unogona kudini kushanda zveshuwo ndakaenda kuindastry mandasvika kukambani yelobros pachirubikwa zvichingwa zvepanze zviyaizvi saka ndakatanga kunhonga zvingwa zvepanze zviya ndichizvidya manhera kwadoka ndichinorara kurero ikweya ndichimuka makuseni ndopinda mutere ndogeza kumeso ndodini ndodzokera kuindastry kusvika ndakazosangana neumwe muchinda aishandawo futi pane imwe kambani ndobva ndangomutaura kuti mukoma iye pekutanga chitanga tavanai akatofunza kuti munhu anogona kunge ari kupenga kana kuti tsitsikini ndikati anongoma inini upenyu hwangu wakadai une chitupa ndikati chitupa ndina ano mashoko anokosha kuvatori venhau vari munzvimbo dzinotevera: Cape Town, Durban, Pretoria, Johannesburg, Zambia, Malawi, Mozambique, Namibia, Tanzania. Muno muZimbabwe, kuBulawayo, Gweru, Mutare, Victoria Falls, Bindura, Masvingo, Chinhoi, Marondera, Mutare, Kadoma, Chipinge nedzimwe nzvimbo dzakasiyana-siyana. Vanenge vachida kushanda neDrumas Media, vanoda kuita freelance for Drumas Media, tibatei nekukasika musi wa19 April gore rino usati wasvika. Tibatei panhamba dzamuri kuona idzo kana kusenda maemail enyu padrumasmedia2@gmail.com. Chinono chinengwe bere rakadya richimhanya. Drumas Media, taking you to another level. Right, ndauya kuno kumusha ndatenga grocery ndauya kubereki wabereki musi wacho ndakauya nechitima ndasvika kumba kuvabereki. Situation mamiri yange yakaita yange isina kana kumbochinja, and by that time tatato nenhamo yekupedzisira pamba pedu. Mushure munge zvipfuyo zviri zvaparara, kana baba wangu chaiye wanga wakusvika pakuwaridza masagi kuti warare kana magumbezi ekufuga wanga wasina, kana kuti waone basa kana kuti mari chapasisina. Ndadzoka kumusha ini chiwana grocery, baba wangu ndo wanowana kufara, kana iwo mai wacho wakafara. Ndauya neshuga nini ndikati ndakawana basa kambani soso yakadai. Saka ndo kwenda kutodzokera watanga by that time ndato munhu atowinira atoradza kuti mwana akudya chiguta kana kupfeka ndakupfekawo aubva wafara. Saka wewe wakaradza kufara mai wangu kuti mwana wangu akushanda chichichi. Right, chandiri kuremember that time wakabva wanditsanangurira takagara ndakaita because ndakandauya kuti ku off zvikanzi ingati every time mai wangu aitsanangura wachiti pese pavari wane izwi riri kutaura munzeve dzavo, zvese zvaunoita zviri control yezwi ravari kutsanangura kuti rubva munzeve dzavo, nanhasi zvinova ndizvo vari kutoita. Right, wakatitsanangura kuti kuna baba wangu takagara pandiro zvikanzi mwana wako uyu kana akuda mukadzi ndichamupa ndini, hatori mukadzi ndisina mupapa. Saka by that time hanakuziva kuti wada kuedza kurevei, ende hanakunyesa kuzvisa musoro kuti unozomupa mukadzi ndakuda sei. Zveshuwo wabva waya magrosari, asi waingoita zvaroida nyima ndangona situation ipanapa inaudini inaomera zvakanaka. Ndadzokera kuHarare kubasa, ndadzokera saka ndada kupota ndichiuya apo neapo. Saka one of the days ndiri kuno kumusha, pane umwe musikana wandakanga ndapfimbawo ndakudanana naye. Iwo wachibva wandiona ndiri kufamba naye, wakangondiona waibva kwaibva tichingoona naye tichingofambawo tichiti tine kwatiri kuenda. Saka iwo wandiona kudaroka havana kunditaudza neni. Pandakadzoka kumba wakatanga kutora shamu, wakabura huni pamoto wakatanga kunditema naye, kundirowa naye kuti iwo akakudza kuti unopimba musikana ndiani. Zvikava zvinondishamisa zvikanzi hausi jaba iwewe. Mai unogonditi handisi jaya, kokwane ndiri muri kwere. Zvikanzi ndakakutaura kuti haupimbi musikana ndiri panapa. Musikana iye wacho anga akawana dada naye anga ari muraini medu, akabva amukirwa kuseni waita kuti wakatotanga kupopota wanobva watopopota zvinotonzikwa neraini rese. Saka musikana iye akatozvinzwa atorumba kwa kuti uko chakachaya. Saka pawakanzwa kuti chakatochaya wabva watoona kuti pakatoipa, abva amuka musikana yacho akatonha mai yacho tiza ako utende kwaMutare, ende akabva adzokera achibva atoenda kwaMutare. Saka iye haanokwanisa kudini kumira. Saka pawakamuka wachienda kumba kwako wakazosvika iye asisipo, pobva wangopopotera mai yacho zvikana mwana wenyu hafanira kudana nemwana wangu harisi jaya. Nyima zvangondinetsa iwo wandirowa nehuni yemoto chichi. Ndazodzokera kuHarare
ndaenda kubasa saka inizva ndoba ndatanga kuchineseka manje kuti mai wangu anotanga kuti nini handi anodana wasikana sei arikuita zvavari kuita sei ndichingoya kuno kumusha uchingoita zvavari kuita zamara inini ndakabva ndazo pane musikana ndakazodana naye futi kuno kumusha musikana uyu musikana ndakadana naye in fact achibva ini vandadzokera kuHarare ndadzokera kuHarare wachibva ati musikana yakazouya kumba kwedu aine mweshamwari yake achiti bva anotaura kuti ndodane mwana wenyu saka panguva yangu nditi wakaita sewanzwana naropa here wabva ati iwe ndiwe muroro wangu wandinoda ende musikana akazotizira aine nhumbu ine 7 months ini mandaudzwa kuti musikana yatizira nhumbu ine 7 months mandauya kuno ndikati iwe wakazotizira nhumbu yacho ine 7 months yabva papi saka iwe chidaidza tete wako indodaidza wachi tete wangu toonesana kuti nhumbu yakabata papi uye mazuva acho rutsanangura kuti ndo wabara nhumbu zvakamira sei mai wangu achibva kutanga kutora demo zvikanzi autauri izvozvo mukadzi ndakati ndichakupa ndini ndikati aiwa imamutiti nini tora mukadzi uyu ndichakupa ndini sei saka by that time ndandiringoshanda iko kuHarare musikana uya akasvika pakusununga atori mushameni asvika pakusununga ini mandakutsana ndikati tadaidza hama dzangu ende musikana yakabva atonoti hapana pazoshowa ndakangobhaisa mukomana asi nhumbu yasenga musikana ndibva atakura nemwana wake achibva aenda saka mai wangu akatanga kunorwisa kumusha kwemusikana uya kuti inini ndoda kuti mwana uya adzoke agare musha wangu agare nemwana wangu ndikati mai isi hatisi kuitirana saka zvadaro ndopandakanda kudana nemudzimai wangu nditori kuHarare mudzimai wangu paakanditizira mandatsanangura kwaiva nababa munini wangu uri kuHarare manena una baba munini ndofunga ndajamba baba wangu wakange wazofa mushure meunge zvese ndiri mukati mekuitika zvese izvi baba wangu wakazofa wakarwara 1 day initori kuHarare wachibva wakavigwa ndisitoripo ndisina munhu anditsitsira shoko ndakazotopiwa shoko neimwe shamwari yangu yatobva kuno kumusha tatoswera tese titori sondo tichitotamba achibva adzoka achititi iwe uri kunogara ndi baba wako wafa ndikatoshamiswa kuti baba wangu wafa sei zvikanzi ndo zvatoitika watoigwa nhasi effect anoti watoigwa ndakandamuka makuseni mandaenda kubasa vandopiwa mari mandakuya kuno ndakatouya kuno ndichitomhanya chiti ndisvike pabasa toiga ndikasvika zviti baba watoigwa nezuro zvazvanetsawo mbatya dzangogoyiwa taita nyaradzo zvese tapera kuita ndo pakuzosvika nhoroondo yandakutsanangura yekuti mudzimai uyu nemudzimai uyu ndazotora mudzimai wangu zvadana mandaenda kuna baba munini wangu mandatsanangura ndikati baba munini ndaane mukadzi zvandaane mukadzi zvikanzi mwana wangu waita ndokura ndada kuti uende kumusha baba munini wangu waiva nezvawaiitawo futi zvinova zvekuti iwo pakukura kwaona baba wangu wasingawirirani saka isu taizviona but taiti tatiri vana isi hatinei nazvo saka baba munini wakaita sei wandisairira wanaedza kuda kundimirira kuti inini wandoti ndiene nemudzimai kumusha handiti zvadaro inini ndakaenda kune wamwe mukoma wangu ende basa randaisinza rakabva rangopera from Norway mandaenda kuna mukoma wangu ndikati mukoma ini ndakatizirwa nemukadzi saka ndinoda kuti mundipowo mari ndida kuenda kumusha kana kuti magona ndipowo mari yerendi ndogona kuona kuti kutamba ndoita sei zvikanzi no it's okay enda una maiguru wako mandaenda una maiguru wangu masvika kubva ndipowo mari zvesho takambogara dzinenge 2 mwedzi ere ndi 2 months apa ndani neplan yekuti ndichatsvaga basa but panapa taigara rendi yakabva yashaikwa patambonochengetawo nanasekuru wangu abva ambuya wangu wazvara baba wangu wavhoisa tigara nawo zvakazoita zvatanga kunetsanetsa patangoita wesitofuka kuti gandukira patangona ndikati ashamwari ngatiendichi kumusha mukadzi wangu hama dzake dzinogara kuHarare saka patamboenda kuna sekuru wacho pasekuru wacho patatsanangura ndo mamira zvakaita sozvatsvaga mari yekuti uroore ubvisire mutsvakira kuno mandati aurari bo kuti chakatsvaga mari yayo pazvaramba kutamba vandazoona mari yekuzouya kuno kumusha mari takazotengesa mubhedha zviya takazotengesa mubhedha kuti atinawo nemetress kuti tikwanise kuya chipa tasiyai midziyo iwona nhasi midziyo yacho yakatsakatika patauya kuno kumusha first day ratauya ndakava ndasvikira kumba kwambuya wangu akune muzukuru wangu ndakasvika ndati muzukuru ini ndauya nemukadzi asi iwo mai ndandagara ndatowanyorera tsamba ndikati mai ndaane mukadzi akanditizira wakatanga kujamuka ari ikoko zvikanzi handimbodi kufa ndakaona mukadzi wako iye pana ine ndotomutema nedemo ndakangodawo kutaura zvishuwa ndakabva ndauya kumusha nemukadzi mandataurira muzukuru wangu kuti baba munini wangu wasara kuHarare mandati muzukuru unoudza mai kuti ndauya nemukadzi pakaite ndo pakatangira hondo yakakura nene manje wakabva wauya wakanoudzwa wati ini ndauya nemukadzi pakati ndauya nemukadzi wakabva wauya kwatatiri kuno kwakumbuya wangu zvikanzi no haugari nemukadzi hazviti ndipo pakatanga kudambura hembe wachiita sezvo wachipopota zvinhu zvisingaiti raine rese richiziva tibva tadzingwa bva tanzi ibvai pano bva tatiza wakabata tsvimbo rekuti bva tatiza bva tanonyura mandondo ndese remukadzi bva tabuda bva tamhanya mbuya wangu wanga wabva pamba wangu wanochengeta kuna wamwe tete wangu patataona mukati tikati shamwari kuona situation uyu mukadzi akutoshamisika zvikanzi situation ndikati shamwari inga ndakambokutsanangura kuti ini situation yama yangu inomira zvakanaka mukadzi abva ati shamwari inini ndakuenda hangu kumba kwedu ndikati iwe ukaenda kumba kwenyu ini ndotozviuraya ende by that time ndatogumire ndikati shamwari nomba kwenyuka ndotozviuraya the situation yatatopinda nayo hazviiti zvishuwa mukadzi abva atoshingira patangotanga
Patenda kwa kwina mbuya kwe vananda sana ngoti mbuya zvakamira so saka mai wajamuka so kanza awara ngatidzoke kumba patadzoka kumba mbuya wacho mbuya wangu achibvunza mukangotambira mukadzi basi ndakati kuti mwana wangu arore nchamupa mukadzi wandinoda ndomuti ndokutema ine demo zvisho mbuya wakasvika pakusarenda wana baba wangu inini wana baba mukuru wangu wangu aripo wangu asati wafa that time wakabva wada kuti waedze kuda kuti siye mwana ine mukadzi wabva watonga kujambira wese zvikanzi mwana ndindakabereka murume wangu akafaina nawarume wangani ndobva watanga kuenda kwa sabu ndoti nini andisolo kuti mwana wangu agare nemukadzi nyaya ikatombogara ini kanzi kuya kuda ndikati ini anigare dare namai saka handigoni kuti nini nditongesa namai padare nekuti asi incha ndikuda handigoni kuramba mukadzi nekuda kwa mai ini handigoni kuramba mai nekuda kwa mukadzi chandikuda ndokwada wese ende sei wari kundirambidza kuti ndisagare nemukadzi sabu kabva ikoniwa zvanetsa ndo patakazo takazinge takutiza pamba tichigara musango takaita zinenge 2 weeks tichirara musango tichihanzviro tikasvika pamba pevanhu anenge atipawo sadza tingoti bona wanga utozva sishishini yatiri pamba pedu tinza kugare panapa kusvika paya paya wazinge tofanika wadzoreka moti patadzoka mumba takutonzi tabva tapiwa kamba kedu kataigara tiri 2 tichinzi mukadzi kana akagara panapa apindi mumba mangu ndipo wakabva wasimuka by that time kamti before wakabva waenda kumba kwana tezo rangu inini wakadambura hembe kuti inini daunowaradza pachina kuti nimukagara nemwana wenyu anofa zveshuwa kanosvika unodambura hembe kwana tezo rangu vana tezo rangu wakatoitawo chivuno wakabva watosvika nazvo saka vana tezo rangu wakabva watotuma sekuru wavo vachiti mwana wedu kugara kwakaita haana beta ndiwe nomutora saka sekuru wacho wakabva wauya kumba kwedu wachibva wasvika pamba pedu pasina munhu paine vana paine manetidosi isi takatabudawo sekuru wacho bva wasvika washaya saka isi takabva tanzwa kuti sekuru wake mukadzi wauya tikagara pasi nemukadzi tikatanga kubhuyina muchamarwana situation yaitoita sei uyu mukadziwo panguvayo taibvira kudana taibvira kuisa pfungwa dzedu pamwe chete tichirara musango tichirara mugomo takazopedzisira takurara mukondiwa tazopiwa gumbeze nevamwe mai tichinzi makamarara munouya muchijasadza kumba kwangu tonorara mukondiwa tomuka makuseni tonoturika magumbeze rataifuka mumuti saka iwo wakabva wazoziziva manje kuti wana warorara mukondiwa waronoturika magumbeze aya wachibva wanotora magumbeze aya wachibva wanowapisa hembe dzandinadzo dzandabva nadzo kwarare wachibva wadzitora dzese wabva wadzipisa dzako vanozopisa kuti zviya nditi magumbeze nemba wati handisi kuda wabva waputsa moto pakati pechiwanze zvikanzi iwo wabva tanga kufura madziwa before that wakatanga kutora maruwa anoiswa pamakuwa aya zvikanzi ndakukuuraya manje ndatadza kukuraya ende pesa apa ndikati pesa apa ka waizama kutora maweponi wachida kutama kundiataka asi waindiposa manje ende waizama kuda kundibatikidza kuti wanditemenere ende waitotora wakatanga kundidzimira waine demo ndikatomira waitonditema saka waindipukunyura manje saka wanyasa kuti isi takuita chikaranga chedu manje kuti unyase kufa saka wachibva watora maruwa ipapakuwa wachibva watora nejini machira wachibva waisa muchikuwa uyo anozvikupura anga aripo nechidhori pacharadzizwa vaitwa inonzi vaisa makuwa wabva waputsa moto zviya zvakarara zviripo pachikuwa wachiomberera kuomberera kana chiti kuomberera waiomberera sort of kunonzi kudeketerera pachikuwa kuya kati kunonzi kudeketerera pachikuwa kuya vachidaidza ndikatichi vanhu verudzi rwekwavo wakafa kare saka ine zvingondinisa uchizi but ndanatone nharo ini ndatogarwawo neushinga yekuti mhai zvamuri kutaura imi hazvikugoneke zvamakatinisa makuwa ndajamba chete nyaya dzacho dzakanaka ndajamba pesa kuti ndizosvika pesa kuti ndingati pana rutsananguro vaya kuti patakazoenda kuharare chichi tisati tabva kwataigara ngoti nyaya chayakarebesa takati one of the days pandinofunga ndo pane mudzi wezvese zvinova zvazokonzesa dambudziko ranhasi kuti ndisvike pari nhasi baba wangu wasati wafa nyaya yacho ndiri kujamba sorry takati taita zvese zvemushonga izvi takabva kwataigara about 15 k's usiku tisina kupfeka tese tobva tasvika patabva ikoko patasvika pamakuwa tibva tanzi wana wese baba wangu wakazinge warasiswa wakabva wanzizokera kumba unodzime light baba wangu wachibva wasara hamene kwawakarara saka pawakasara ikoko hamene kwawakarara isibva taendeswa mumakuwa tiri mhuri yese inini ndakanga jira riya rakanga ramwiwa bute riya ndakabva ndaritorwa ndarifukidzwa ini ndisina kupfeka zvikanzi iwe uri homba rume ndiwe sekuru saka ndakafukidzwa wanga ine jira iroro nechari tsvuku yanga yakabereka mwana ndini ndakabereka mwana mudiki nyanzodzi yangu sowe number 4 pokwandiri ndiye anga asati agona kufamba nguva yacho iyo tizvere patasvika pamakuwa chandinonyasa zuva chinowandiswa chandinofunga ndo chine mhiko dzese nhasi uno takasvika pamakuwa vatafugamiswa takaita line tiri vana tisina kupfeka huri usiku pakati peusiku pakati pemakuwa wachibva watora ivhu repamakuwa vandatanga kuzorwa ndini kumeso ndakatorizorwa vatapedza vandanokorwa nadzinanzva ndakarinanzvisa ipo papa
tese patananiso iwo chibhotora zvandiruziva kuti wakazizora taingoona kuti wana udiki tapedza izvozvo katanga ngati vaire ivhu rakatorwa muguva here kana kuti pamusoro kana kuti area yepamakuva guva iri pakati pemakuva ndo pakatorwa ivhu riyai kwabva tarinaniso bva tarizorwa. Tapedza kudaro takachizi ngatichidzokere kumba kuti kwataigara kwayo is about 15 km kudzokera ikoko. Takufamba munzira taifamba tichinzi tsikai pawaitsika tsoka yawo waiti mwana umwe neumwe ngadini ngatsika uchinzi murutsika huku nhema dzambuya. Saka pawaiti murutsika huku nhema dzambuya takamufamba tiri wana wadiki ndikutenda tapa nerimwe dunhu ini ndakabva ndazoti saka munini wangu manje apa 3 manje. By that time angari mwana mudiki ndiye akanga uitwa yese manje zvandaitoona manje angasina kupfeka achizorwa mishonga achiiswa mishonga achiyamwiwa nhengo zvandaitoona zvanotoziva. Saka munini wangu panguva aitwa yese ini ndakangoberekwa chingonzi muri sekuni chita fanira ndiri kuremekedzwa but kuremekedzwa uku atingati kuremekedzwa pandairemekedzwa muthrough mweya yakaipa. Saka munini wangu achitwa yese achiyamwiwa nhengo zvandakanyasa kuona nemaziso. Saka takazoti tada kusvika kumba kwadi kwataigara manje wakatitiza wachibva wanobira rwizi handizoti kada kuti wakafunga wabira rwizi here kuti ano ndasiya wana wangu wachibva wadzoka ende dai wakatisiya wasina kuti yamusa rwizi ndikadai takawerera nerwizi wakabva wadzoka wachibva wandidaidza zvikanzi munini wako atodini afa. Saka ini kufaini kwacho ndinoziva kuti kufa kwacho kutaura kuti kudi. Saka ini ndakamutarisa zvandinoziva nandi mwana mudiki ndakaona munini wangu abvura kuti renga musoro abvura kuti musoro abvura kuti regwede but pawakati yamusa rwizi wakabva wamhanya wachimhanya wachita kudzokera kumba. Pawakamhanya kunze kwako watoti mbuku chena wakabva wasangana baba wangu waitobva kumunda kwako kuri munda kwedu kwanga wasina kupfeka futi wasangana nechino wese havana kupfeka wachibva watoda kunomhangara nyaya kwamambo wachinotsanangura ndi wangu wazama zvese zvawazama zvaramba wabva wati ini ndakunotura nyaya kwamambo kuti mambo andibatsire. Saka pekutanga hameno zvakunopindwa kwamambo wakaenda kechipiri wakaenda kechitatu kechi4 takazoona nhumwa yamambo yasvika panapa tingori nekamba kedu kare kavana wakasvika isusu musi wacho takaita kunge takarohwa nemadzikirira takadakara kusvika na10 o'clock takadini takarara tizonze gogo itamuka apa wanga nhumwa yamambo yanga yatoudzwa kuti wana wangu mapenzi havasitoziva zvavari kuita ba. Saka munhu uya akatouya neaim yekutoti vanhu vandiri kuendera mapenzi. Saka achisvika panapa achiti gogoi anga ine tsvimbo yake achiti ndatumwa mambo achibva asvika ine voice iri pamusoro yekuda kuti vhundudzira kunzi vatanga kuti bvunza ndikati baba ini handisunzukisa zvamutaura zvikanzi ini handipengisewe kai pandiruti nini paroti handipengisewe ini ndikati handapenga papi zvikanzi kana uchipengera mai wako usapengere nenini zvazvatondinetsa zvikanzi takuenda kwaRusape kumambo kudarira mambo ndikati kunodii zvikanzi uronesa mai ndikati inini kana muda kutiende kudare kwamambo ini handigoni ini hana mari yebhazi zvikanzi ndokuisai cheni moenda makasungwa mandaramba mai ndikati izvo hazvigoni makana makutondiuraya mungatourayai kusvikira iwo mai wangu akabva ati no mari yebhazi ndinayo zveshuwa takabva taenda kudare kwamambo wedu ikoko. Saka takasvika kudare kwamambo tichipinda mudare ndikati kekutanga mukati medare inini handina kukwanisa kunzikwa zvandakada kutaura nokuti mai wangu ine voice iri pamusoro wachibva watsanangura kuti mwana ari kundishungurudza akaita zvandisikadi ndakandinyangadzira anofanira kuti andiripe. Ndikati amai ndokuripai kuti chizwa ndakatoti handi ndakawatuka ndakatukai kuti kudii abva zvatovharika zvese mana togandukirwa nevanhu vangori mukati medare mudare ramambo patobuda umwe muchinda angada kundirowa ipapo vaninda kudonzohasha ndikati ashamwari dai urizwa dambudziko randinaro waisa daro baiwe. Saka miondo chaakazofunga muchinda yati apanze manje kuti miondo akagaya zvikanzi alright muningina bo patabuda namaya patabuda ini ndakati musatakazoya netsoka pakudzoka iwo akazokira ichipatadzoka tese makore aka zadza kuma 2007 ndizvo 2005 tatatobva kwagananzara tatatobva takazotomaenda kunoshanda kumba kumunhu kwagananzara mwana wedu kutanga akatofa zvatonetsa tikatoya naye tikatomuiga iko ndatotaura sabhuku iko naishe iko ndikati ini situation iri kumusha kwangu haiitiba tete wangu ndiwakazouya wabva wandibatsira kuiga kweko mandataura namambo ndikati hapana problem tete wangu zvaripo it's okay mai wangu havasviki ende chechi yataipinda waiziva futi mai wangu kana tete wangu wakapupurwa kunaishe kuti munhu haagoneki bakadzinga mwana atofa tazodzoka kunotagara. Saka zvese zvaitika kwamambo taenda ndagandukirwa. Saka iwo wana kugutsika wakabvadziwa kuti nyaya iyi wana ende waitotisi kana taenda kudarika kwamambo ka ini ndofara uyu mukadzi achitibva iko ini ndakudzoka namai mukadzi obva enda mboko pati mandaramba kuti azvigoni zvadaro tazvigoni wakadzokera futi kana atezera tata wana tezera yatipedzera ndida kufumura napamberi pedare ramambo zvichiona tezera wangu wakauya pakauya mai wemukadzi nehanzo dzawo wachibva tapinda mudare uya kaka ndofunga kaka chifuka no 5 patadziwo mukadzi uri mudare chichichi ndikati kutaurika nyaya yacho musi wacho yakataurika zvakanaka mambo makoni ini ndakabva wapona ndachema una mwari ndikati mwari
makandipe nditi ndiwepo panyika ina ndizosha ndakatadzira mai vangu ende zuva rokundiita uri kundirwisa wachinibvisira hembe ina handisi kuzvida ende vanondituka zuva nezuva ende vakandibhejera kuti hauna chaunofa wakaita zveshuwa kwamambo zvakaitika sezvinei mambo ndikati mai vachitsanangura saka mambo akati ndee kuna mai abva ati ndee kuneni abva anitarisa abva abvunza mai uyu ndiani wenyu zvikanzi mwana wangu zvikanzi mwana wenyu kubereka chaichai zvikanzi zvikanzi saka muri kuti ndiri kuti ngasiya nemukadzi because handifuna zvikanzi munorara nemwana zvikanzi hongu ndorara naye zvikanzi mambo ndipo akabva abvisa heti manje achibva iroera padesk zvikanzi mai ini ndokurohwai kana muchitonga varume wekumba kwenyu bhozi mambo angazobvunza zvese kuti wana baba wako waripi iwo wazouya uzotandisuda mwana kana murume wako akafa hangona wana baba mukuru wana baba munizvi zvikanzi handiwirirani navo zvikanzi sai usingawirirani nani nababa munini wako nababa mukuru wako saka iwo kana uchitonga varume wako panapa ina honditongi usiyane mwana ine mukadzi wake wana ambuya wangu wanga waripo zvikanzi ambuya imi siya wairi wakadana ndo mutemo wedu wenyika wairi kana wadanana anesi warambana wega siya wakadaro zvakawarwadza wachibva wapa panga wabvisa nebhutsu wabva waroera bhutsu pasi zvikanzi dakuona kuti akararama iye wachinibhejera mumambo zvikanzi get out ndezvako zvisho takabva tabuda saka tabuda ambuya wangu manje wanga wato munhu autotinzwira kutsitsi ende ndiye wanga upota uchitombotipawo chikafu chekuti tidye tibva nehembe dzekupfeka tatisina apa saka ndiye wanga upota uchitipawo chikafu nemunini wangu ane kwaari kwaanobata saka ndiye aipota achiti ndikati ambana ndipowo mari wondipowo saka tatakuti tikatashaiwa mafuta tokumbirawo topiwawo chimboendawo kumaricho right zvese zvapfuura patagara patadzoka kunoku tadzoka tapanapa panapa right ndobva wauya one of the days panapa wachibva wachema zvikanzi waita nharo dzekugara nemukadzi uchadya dhodhi ende uchadini ende uchatanda boso uri mupenyu so ende ndichaita zvese zvandogona kuti ufe uri rombe ndofa ndiri rombe sei patangoti maini patangoshingisana nemukadzi ngati atongona matauna mwari that time manje ndopa ndakatanga zvinova nhasi unoda muziguru kundinesa randotsanangura ndezvekuti ndinorumwa nenhunzi madezi yayo nhunzi ende ndaisazinzwisisa kuti chii chiri kuitika mushure memungu wandipikira zvese zvaitika izvo wandipikira mhiko dzese idzi nhunzi dzaiuya dzichiungana pamusana pangwa dzaungana pamusana pangwa ndobva ndatanga kupera simba ndapera simba ende ndaisa zvifungidzwa kuti chii chiri kuitika asi ndaingoona kuti nhunzi dziri ungana ndotora kashizha ndodzipuma dzingoungana dzichidzoka futi dzichiungana dzichipuma tingonamatawo chibva tata apa kufamba manje ndaumbotora nemunini wangu tombofamba kuti zvinhu zviite toenda kumaprofita kuyeko hapana chiri kufamba toenda ndombofambawo ndega toenda kuno nekuno hapana chiri kufamba iwe arungobheja kuti kana iwe ukaenda pang'anga ipi kana ng'anga ipi haufa ukandigona ende uchafa uri rombe ende hauna chaunofa wakaita waita nharo ende musi wacho wakabva wachema zvika ndakatongoita mistake yekuti ndikuregere kuti upfembe mukadzi ende ndakaita mistake yekuti ndiregere kuita uite vana ende ndakaita zvemistake ndakakorera ukakura ende ndakaziva ndakaukanda mutoilet ende nhasi masoko iwawa tikasvika pakupopotedzana wanosvika pakuwatsanangura nhasi unofunga ndikuavoida ndingati nhasi uno hapana tikationa kubvira kuti masikira sei maikana kumba kwacho ndogona kuenda but kunyarara hangu ndongoti mwadi ndiachatonga ega but tikasvika pakuti ndazama kuda kupikisa zvimwe zvavari kuda wanosimudza izobva tanga kupopota kuti ndakauta kuti hauna chaunofa ukaita ushandiripa saka takata chero paine vana kana vana vangu dai varipo so kuwabvunza kuti mgogonyi wanoita sei vanopopota svika zvekupesera ini ndosvika pakungoti no it's okay ndo upenyu hwacho saka nhunzi dzakatanga kundishungurudza nguva iyoyo ndane makore ndishungurudzwa nenhunzi ndikati zvisati zvadaro ndaiti dzabva mukuungana uku ndichida kuti ndiende kana kuti ndikadaidzwa nemunhu dhuya kumaricho ndichida kuenda kumaricho kuya nhunzi iya ikangouya kazhinji yaiti ikauya panzeya inoya ri green bomb raiya ribhara ranongouya from nowhere rapinda munzewe zvekuti mimi pamuripo ndaita kutsanangura kuti nhunzi iyayo ikati kundivhiringidza hamukwanisi kuzinzwisisa inongoya yabva zvekuvibrata zviya zvihanditi pane pumha inobva yatendera yabva yadzoka futi kusaidi kunzeyo right igreen bomb kune nhunzi kana ndichiona dzichindiruma dzine mataipi anokwana kuita 4 pane green bomb nemamwe mazinhunzi makuru aya yakaita black kozoya dzimwe dzepakati kozoya tumwe tudikidiki twekupesisa tudikidiki manje ndo tunondiruma manje saka tinouya manje tinoonesa kuti kana ndainakasero tikanoita pekutanga taiwe tichindiruma padzasipenzewa apa ende tukandiruma tinongonditi fise munhu warumwa nenyuchi kana neiko ende ndikatotara ndarumwa nenyuchi unotadza kuzinzwisa kuti nenhunzi unotadza kuzinzwisa kuti kutaura kuti kudii saka zvadaro kadumbu rangu ndobva ratanga kufufutira vanatotanga kutopera simba kana chese chandada ndiite kana kuti ndidini hapana then ndichirara zuva nezuva ndaiwara indikati pekutanga ndairota ndichirara nemunhukadzi ndainyasa kuti ndakarara imo mumba mangu muchiro mumwe tazovakawo kamba kedu tazovakawo ndaikarara ndichitonza kuti mukadzi achipushirwa uku ndichiona munhu achikadzi achirara neni pandaisaona kuti ndiani saka nemukunamata nemukushandirwawo macho ndakazopesa ndaunyasa kuona kuti ndiyo
mai avo zvavo zvandinesa mandati mai avo ndozvari kundiita saka uramba vari kupika so apa zvese chinhu chese chandida kuti ndiita hapana chine chiri kudini chiri kufamba ndikada kuti ndifambe kana ndiende nekupi nhunzi dzinongoya ende dzikatondiruma bazi zvatovhara ende ikatondiruma musoro mbva watanga kutemba kana nyama yangu bvaitanga kurwadza mabhonzi angu ese abva atotanga kushaya simba ndatanga mandashaya majoin kana kuti dzikatanga kundiruma fanangana zvakapureza ndotanga kuita mapundu aya anotanga kudzinina mvura achibuda mvura inowerera masiriri anenge achirembuka so kadai ndikaenda kuchipatara hapana zvinofamba kana pese kana kuti urwere wane unotibata kana ndikaenda kuchipatara hapana chinongosvika kungopiwa mapiritsi wotetswa zvese oneka zviri bho but kuti uone kuti hosha chiri papa hapana kusvika ndati mai mwana zvinhu zvasi kuda chipatara ona ndezvechiwani ngatingoshingei kunamata maprofita tafamba ndikati mapostori taenda zvo hapana chiri kufamba hapana kana change taenda zvekumaprofeti anozviti maprofeti mamari mari hatinozosvika rese but taifamba kufamba kwadada kuita kuti ndiende kuna profetika mari handina ndaitobatsirwa mari nemunin'ina wangu munin'ina wangu atoni dambudziko rakakura rekuti akabhejera kuti harori ane years akutenda 36 years handiti ndizvo 36 years hana kana musikana kana shungu yekumisa musikana hatodi ende iwo hatodi kuti amise musikana ndiyo kuyamwiwa nhengo andirutsanangura nezvako hatodi kuti arori saka dambudziko rangu randirwadza kudaro mushure mekurumwa nenhunzi hapana chiri kufamba mushure memwe ndafamba zvese ndichida kuti ndizame kuti ndibatsirikane kana kuti mweya uri kundibata wamai vangu handigoni ndiwarwise asi ndizongorwisa navo pana mwari kuti dai mwari mandisunungura nenzira idzi hapana chiri kuchinja ndatanga kufamba maprofita munin'ina wangu achirikandira mari nhasi ndiye anondikandirawo kamari ndikandaomerwa neupenyu inini panapa ndinekabasa kanoita wanga maoko but kabasa kaika pandoti ndida kuenda ikokoko nhunzi dzikatondiruma badzi zvatovharana hapana chandichaona kana mari yandichaona haichashandi chinhu hazvavhara munin'ina wangu ndiye anopota kana kutopfeka kwanoita kuti ndipfeke munin'ina wangu ndiye anototi pahembe kana maschool fees yawana ndiye anopota achondibatsira but iye anoshandawo but zvaka zvinyatsomufambira straight but kurora harori mumba medu takazorwa takazorwa 7 wani munin'ina akafa saka tasara vakomana 3 nevasikana 3 wani musikana anonditedzera ine akarohwa but ari kunongawo zviri murume haana kana chainacho kuti tigare pasi semhuri titsanangure kuti mai iyo nezve kana tiende kwavari ndingati timbofamba tega tida kuti tigadzirire takasvika pakugara pasi nemunin'ina wangu ndikati munin'ina tadi unge tambotora maprofita amboipamba agone kuti agadzirise zviri pamba ndiri kurememba ndakambotora mumwe muprofita kuhara nemunin'ina wangu tauya naye muprofita achibva asvika achibva aprofita achibva ati akapesera kutoti mimi wana imi ndimi kutoshungudza mai vaonone because vanobva vatsanangura kuti ndinotoona ende nezviri mumwe mangu zvinotoona ende vanotsanangura sei vanototi ndine mweya kana ndine hun'anga wandinokwanisa kuona kuti ndine chiratidzo chandinoona ende chese chavanoenda kudya kwawaita chese chawaita kugeza chaiko vanopedza 2 months kana 3 months vasati wageza ende havagezi kana dai kunzvizvi kuri waonaka ndotokana tsvina yanayo kuti zvavari izvi hazvisinoma saka nhasi uno pavari zvava zvawaita zvekubvisa hembe zviya zviya wakasozvimira yanguva kupopotera inini wakasomira yanguva wakurwa neni ndingati in spiritual kurwa neni kwavari kuita ndekuti kurara neni ndorota uchikashira neni munin'ina wangu anorota futi achirara nemunhukadzi umwe wacho munin'ina gotwe akaenda futi kune imwe munin'ina wangu anga ari kunoku mazuva apfuura havatodi kuti aoneke futi akamira nemusikana vanotojamuka kuti handidi vanasikana imwe hanzadzi yangu irimo mutauno iri ngotengesa yakamitisko kuti tigare pasi semhuri kuti titi amai ngatidai so havatodi vanototi ndinoona ende kuti kana paine zvanetsa ndinokugadzirisa indini asi munofanira kunge mateerera zvandiri kuda kuteerera kwacho zvavari kuda ndezvekuti inini ndikati amai ndasiya mukadzi ndakuya kuzovera nemi tabva tawirirana saka ndo dambudziko rangu irori randachema kuti chandishungurudzisa zvino izvi kuri kutaudzana namai hangu inini ndikasaendawo kumba kadai ndikaendawo paine chida kuitwa ndinongoenda ndongondoti mai marara sei tongogara kana dai kuri kuti mai ndoda chikafu ndogona kudya but dambudziko manje rasara munyama yangu rakakura yekuti handina kwandinoenda dzimba dzangu ndidzodzi zvandiri ndizvozvi iko ndizvi takatada kuvaka imba tine imwe musha panapo tsanangura payo kuti stendi ine haisi yedu takaita yekupiwa takazokwanisa kutenga imwe stendi iri padzasapo mushure mumwe munhu atinzwira tsitsi achibva tangobhadhirawo mari shoma ndobva ati ichitora imwe wake patakada kufuroma zvidhina zvekutanga pane gomba riri papo iwe wakatsanangura kuti hauna chaunoende musha wakaumiri ende dzimba dzako dzokugara uchagara idzodzo ende zvishona nhasi ndidzodzi kana ndikwanise kupfurumura imba iyi ndipfirire hazvitokwanisike nesimba racho handitorina ende kutsanangurira munhu kuti shamwari ndirunzwa kupera simba kana ndikwire padenga kana ndikwanisa kucheka uswa kazhinji anozotomumina mukadzi kana kuti pamusha panapa panzi pazomboita tumagwere tukaisa so mukadzi saka nhamo yedu
iri kuna mai wangu ende ndo wakanditsidzira zvedzinza rangu zvingazowapo zvinongowapo. Saka dambudziko rangu randinochema ndinogara ndichema ndere kurumwa nenhunzi. Nhunzi idzo zikatondiruma dzatondivhiringidza ende kutsanangura kana ndikaita pamuprofita akanishandira kekutanga akandipa mvura kuti ishandisa kana kuti ndikaita sezvaita kuzomutoti shamwari zvinhu zviya zvadzoka nditanga kundisema bva ndanga kuti aiyo ndezvakabva ndiignore. Saka hapana kana chirimbofamba chakati chirimbofamba. Pandakaenda paredhiyo ndichida ndinotsanangure kuti dambudziko rangu rakamaiswa ndakabva ndaenda ende yawana waziziwa wamona wachibva wandinzwa vanhu vanogara kusaidhi kunowa havana nhorondo izere nekuziva maererano neupenyu hwedu because isusu kumana kwedu kumhiri unoona kune goma iro ndokumba kweduko asi kumana redu riri kuseri kwegomo. Saka kuti uya kunouka kutoya kuno mushure mamwe tatouya asi kumana kwedu uko vanonyasa kuziva zvinhu zvinoita mai vangu ndewekumhiri neyekutanga kwatakatanga kugara. Saka pandakatsanangura musi uno pandapedza kutsanangura paredhiyo ndichitsanangura kuti inini kunditi nhunzi dzinondiruma dziri kubva kuna mai handigoni kupupura saizvo ini handingozivi asi mhiko dzakatsidzwa namai vangu nanhadzi dzinogara dzitsikidzwa namai vangu ndo dzine nhorondo yesei kusvika patiri nhasi uno zvekuti kutogara panapa kutochengetwa inyasha dzaMwari. Saka no way to go, handina kwandinoenda kana kuti tsukunyuke ndifambe nenzira ipa handina kwandinoenda. Ende wanini wangu wari mukati medambudziko irori kadai kutoona munini wangu amuona mune mubva wangu nemusvini ane bhoro nemwiri wakanaka but haana kana musikana kana nefunge chemusikana haatorina but iye manje munini wangu manje nekuda kwezvaakaitwa haana gutsikana maningi anongoziva kuti mai wangu anopopota mai wangu ndowaibvisa hembe wachikaendeswa makuwa asi kuti anyazo zoti udzamu hwedambudziko uri kubva kuna mai haana anongoziva kuti mai edu ndovanotishereketera asi haana udzamu wazvo. Saka inini ndagara ndichipikisana nawo nekucrasha nawo mushure mekunge waine zvavanotaura kuti izvo kana kuti wakanditiita so zvinova zviri zvinhu zvakashata ndozviramba ndopatinokrashana ipo. Ndikati ndo nhorondo yangu yandiri kuchema kumhuri yeZimbabwe kuti dai agona kundibatsirawo ndigone kutsukunuka nhunzi dzinondiruma idzi dzirege kundiruma kurota ndichitara nemunhukadzi wandisinga iwo mai wangu iwowo zvibvirobva ende mai wangu kuti nditi ndezvekuromba zvinhu zviri mavari handisi zvekuromba ndotoona sezviri muropa nekuti mashure open infect tanesana baba wangu wafa ndakazogara pasi nemunini ndikati shamwari isusu huona ka mai wazo vari baba wedu wafaka ende dzinza redu kana tikataura kuti mheni upedzira naye ndikabva ndapiwa mari nemunini wangu manaenda kumusha kwawo kuna mai wangu wachiripo hanzvadzi dzawo mbiri dzadzichipo natete wangu achiri wapenyu. Ndakasvika inini ndakandine baba wangu wanga akaroora wanga akatopedza kuroora wanga wasara nemupe one bag. Saka ndakandine pfungwa yekuti kana dai wakada kundijamukira inini ndokwanisa kutaura kuti no inini baba wangu akaroora kuno saka inini ndiri muzukuru ndaneseka namai wangu da kuti mutigadzirise ende zvavanotora kuti tione shai rawo inini nderipi ndoriziva sei ndorigamuchira sei handirizivi ende baba wangu inini kana dai wakarigamuchira ameno ende hawangarigamuchiri. Saka mai wavo wakazvara baba wavo wakatanga kujamuka kuti zvakazodai so imi ndimi makatogadza mai mwana wangu mhepo kumusha kwenyu. Ndikati no inini wedzinza rangu wakazogadza mai wangu mhepo dzekumusha kwedu sei zvapinda napapi ende sei iwo mai avo vanopopota vanotaura vachiti vanobudiwa nanhingi womudzinza menyu wanda ndisingazivi. Saka zvakadaro nei saka vanonda wabata mapasi saka pakazouya sisowo manje ndakazonyesa watsanangura ndikati mai muri mai wangu imini ndida kunditsanangura kuti chii chakaitika pana mai wangu. Tete wachibva wazouya ndikatipo takatadza kutowirirana patazoenda kwakazodaidzwa sabhu nemunyaya ainzi akamiririra baba wangu pawakandoroora nyaya yacho like vachainzwa shona yakizere mananyasa mutsanangura nemo ndikati ina ndizida kuti mai wangu wadini da kuti tidzokedzane kuva mai nemwana wakakwana kuti ndizoti ni mai wangu ina handisi kuwapuma ina handisi kuwatuka asi zvavanondiita vari kupupura wegende wakatiendesa mumakuwa tisina kupfeka wakatinaniswa ivo wakatisora nasi unoti kutambudzika tina rugare toita sei tibva takonana wana mai wacho wakonana nene wachibva ati hatitokuroona nasekuru wachibva wajamuka kuti titokuwa chii ndikati kana muchitondiuraya munotondiuraya nyaya yakazoperera kwashe kwakazodaidzwa ishe weko achibva azouya mandamutsanangura nasabhukuya nemunyaya wabva wazonzwisa kuti handizvo zvinhu zvakamira so. Saka mbuya wangu machi iwo mai wangu ndiwo wakazogara nemi pasi wabva wanditsanangurira zvikanzi baba mai wako wakakura wachigara nambuya wamai wazvara baba wavo. Saka wanga wakanzi iwo haarorwi saka wazongosangana nababa wangu wachibva wangudini wachibva wangoroorwa. Saka mbuya wanonzi ndiwo kahinde kanoenda kunzwa kanonzi iwo wachitsanangureke before wasati waita zvawakuita izvo waiti pawaigara nambuya wavo inini nenda kusecha hapo noronda according nezvavanoita vainzi waigara nambuya wana sekuru yavo vanonzi yakanga iri ng'anga hombe ng'anga huru. Saka hanzi wanikwa waienda kunotora mushonga kwaiwa hanzi waifamba about 40 to 50 k's because wachifanidza waigona kufananidza panapa nekuna namacheko. Saka ndioona kuti ma 40 to 50 k's. Saka hanzi waitora mushonga wainorara ko 2 days waiti hanzi waitora mushonga wekuti waenda pane muti uyo unobva mashizha ese makuseni mashizha abva aenda musango unopambara
akuzoka manheru akuya unomhara pamuti. Saka paanomhara pamuti paipa pane shizha wari rinogona kudora, ndipo paitora mushonga iwo, ndiwo unova mushonga wairapisa. Saka ine ndakufunga nezvo ndoona kunge ndo pamai vangu pawakagadziriswa ipo papo. Ende mai vangu ndichiyeuka ndakuyeuka iko zvese akudhipi nekuneseka. Wanepo waitsanangura kuti panepo waimuka waitsanangura kuti wane makuva ekumushaka wanoisa munhanga. Waiti wanepo wainguva dzawaimuka vachinoimba, wane rwiyo rwaimuka, wane rwiyo rwavanogara mazuva acho waipenga, wane rwiyo rwaiimba vachinda inzi nambuyawo imba rwiyo uri pagowa ipapa. Saka ini ndakusechawo ndofunza pamwe kuda ndokwazvakabva. Saka dambudziko rangu iri kuti ndida kuti ndibatsirwe mai vangu kuti nditi ndiwarambe, handigoni kuwaramba kuti nekuti mai vakandibereka. Saka dambudziko ndirori, handisi kugona kuvapfuma kuti ndo vari kundirumisa nenhunzi. Nhunzi handiziva kuti dziri kubvapo, asi nhoroondo iyi kutsanangura ndokwatakafamba nemo until now. Nhasi uno mukawana anobatsira kuti ngazvite go back to sender, mungade here? Ine handikwanisi kuti ndide go back to sender. Chandine ndichida kuti ndibatsirwe. Mai vangu vasara vari mai, ini ndisare ndiri mwana wavo. Tirongere urongwa hwedu pamwe chete, tiyanane. Zviri pandiri zviripo, zvakaitika kuti mhepo dzawakaita nanhasi wava kuita. Nda munhu anozorodza simba racho riri pavari rekuti watishandise sevana tigare zvakanaka. Ndikati ndoshuvire yangu. Zvego back to sender hakwete, handisi kudaro. Alright, kunze kwekurumwa nenhunzi mune here mamwe marwadzo amukusangana nawo munyama dzenyu? Yes, kazhinji ndinozvimba dumbu. Ndikandazvinga udumbu nhengo yangu yodzoka mudumbu, ndori dambudziko guru. Nekurara ndichinanairwa kumusana ndo zvinonyanya kuitika izvozvo. Plus futi muri kuona ndine madzvanga aya anondiswinya ari majoini ese kubva kumeso chaiko, kana dai mukaona majoini ese arimo aya anondiswinya kusvika pekupedzisira. Ina handizouti akabva kupi, akangotangawo from nowhere. Then kana apa mukaona pese majoini ese aripo, ndo mama anondiswinya iyaya ari majoini ese kana emaoko. Tione gumbo rekutanga. Imoti munorumwa nenhunzi. Ndikuona dzvanga here riri kuita kunge mufananidzo wenhunzi, hamusi kuona sekudaro? I think so, yes, zvinogona kudaro. Tione rimwe gumbo racho. Right, mumaoko mati papi? Zvakangotanga. Ruoko rumwe rwakadaro futi? Zvese, maoko ese. Pese majoini ese. Okay. Saka mati madzvanga anokuvava? Anowawa. Ende ane nguva yekuti anocheneruka. Akacheneruka ubva atanga kusvibara, akasvibara abva atanga waka. Iwe ndine chimwe chiri apa, ndofunga pane chimwe chihombe chiri apa. Chikamugona ndikuratidzei. Ndo chinowawa zvakanyanya izvo. Chiri papi? Chiri apa ichi. Izvo. Ndiri hakuna dambudziko rinonyanya kundibata, asi kuti kana pakurara paya munogona kungotadza kurara zvakanaka, kuti musununguke kuti makarara murumba menyu munorara muchitangwa zvinenge zviri kunge muri kushandiswa. Muri kutoshandiswa. Kana nevana chaivo kuti vararewo, pamwe vanorara vachivhumuka. Muri yenyu yakura sei? Muri pane ari form 2, pane ari grade 7, pane ari grade 3 neuyu. Saka tingati kuvana venyu pane here zviri kuafektawo kana kuti zviri kugumira kwamuri imi? Dambudziko rinonyanya kuafekta kwandiri. Kuvana chandinotoona vanoafektika panguva yekurara. Chii chinoitika kwavari?
kazhinji ukaona unogona wakarara wakashama wakatasa mudengo wakavhura mukana nemasiku wakasinya wakarara wanga warasa maoko wakashama kudaizvo kana kutoita kunge vanenge vari kutsenga kuti wanga wari kutotsenga kazhinji unotorora kutotsenga ndozotonya kuitika kazhinji zhinji. Ko matauro amaita apa ndekuratidza kuti muri kungoenda kumaprofita kokung'anga hamusi kuendawo here zvakare? Kung'anga ndakamboenda. Ndofunga ndakamboenda kune ng'anga ine mukurumbira ndakabva enda tese nemunina wangu. Taenda. Iri kupi ng'anga? Kwamurewa. Okay. Takabvirawo munina wanga akatsvaga mari bataenda tese tichida kuti tibatsirikane takatosangana muHarare bataenda. But patakasvika hapana zvatakatsanangura zvine musoro. Zvakaita kunge tapiwa mushonga bataenda ndo patakapiwa mushonga iwo iye ng'anga yabva yaita kuti zvandaka kuti kugadzirei asi hana kubata dare ramai inini ndakabva ndamboita fanika zvatichinjei ndo patakana mukaona ndichanokuredzai pane imba yedu yatada waka uko imba yekutanga yatakada waka yakadhirika ndo patakabva kuti takapiwa mushonga nasekuru kati ndo patakada kuti tiite zvekuwaka imba patawaka imba yasvika pa window level yabva yaguma yakadaro zvova zvatosunga mvura yabva yangodhirika ndo patabva zvatanga kudzoka futi. Saka ipapo pamakavaka imba yenyu nguva iyi simba manga makurinzwa? Zvaita zvinhu zvekuti unogona kunzwa simba kana kuti unogona kuti ndingati paunoshandawo nemuprofita handiti unoita sewabengenuka brain kana kuti inini ndiri baba wemushandi baba wemhuri zvinhu zvandikuita izvi kana zvinhu zviri kuitika zvikabhina deso paunoronga kuti shamwari mai mangwanaka ndimeyo garden yedu kuti tinoitimbe zvakadai tibva tadeso unogona kutoenda ndichisvika kugarden kweyo vandabatwa nemusana unobva watobatwa musana unobva watobatwa panoita pane chinhu chobva chatondisunga kazhinji anozotoita chinhu anozoita kuti tiite zvinhu mukadzi inini pache zvangu anoipoporeva ripa hapana chinofamba ndo dambudziko guru iroro kuti pamwe pacho kana nyangwe paimba pacho kuti izodonha mukadzi vakaziva kuti mune zvamakuita vanogona kutotaura kuti hapana kwezvinosvika ingave kana patakapisa hovhoni yedu vakataura kuti inooroka haimboti zvakanaka ende yakabva yaoroka asi huni zvese michitosambopisa mamwe mahovhoni akawanda asi yakaoroka haina kuita zvishuka asi unozongoona kuti pamwe pacho kurarama kwacho Mwari anenge atongori nechirevo nokuti inini ndakatombopotsa kana kufunga dzekuti ega ndiende kumba kwedu kakawanda but nenyaya yekuti murume wangu anenge achingondidawo ende pamwe pacho ona kuti iye haanawo mhosva tiri vanhu vanenge antoriwo neshure yekudai chagara zvakanaka pamwe ndombofunga kuti hama dzangu pamwe dzomboti hama dzangu dzakambotanga dzichiti takutora mwana wedu upenyu huri kurarama uri funga kuti hunosvika kupi pamwe ndotombofunga kuti agetsiyane nazvo hazvina kwezvinosvika but mukutaurana mukudanana murume wangu kuti kana zvino ukandisiya unenge wandiregerera unongoda kuda kundiita sewo inini pane chandakambokutadzira here wona zveshuwa kuti pakugarisana kwedu hapana kana dambudziko zvekuti kutosvikira pakuita vana vedu vacho ivavo yaingogara ningoninefunga idzodzi kuti pamwe wombozama chino vakaziva kuti mada kudai zvoramba vakaziva kuti mada kudai zvoramba kuti saka unoisvika pakugumirwa kuti ainega ndingosiyana nazvo ndinotanga umwe upenzi but uzongoona kuti Mwari anenge atongori nechirevo ende murume wangu anenge asina dambudziko kuti unozvibvunza kuti nyangwe ndikamuramba ndikandamuramba dambudziko racho rendiri kuti ndamusiya idambudziko rei saka ungoona kuti pamwe Mwari hamheno pamwe zvichangosunungukawo tongosvikira pangorama chingoti hamheno Mwari wacho nokuti pamwe pacho kana vakada kumubati wavo maoko wanoita kana rima riya rikambotitara mukei vanoshanda zvishuwa zvekuti munotidai kuti pachishandikwa kudai mazuva ese pamwe tinogona kutobva pane chimwe chikamu tichienda pane chimwe nokuti ipapo patakanga tasimudza imba yedu yacho tanga tatotenga mahwindo frame yedu yanga iri 2 rooms nemadhoo frame acho ese ari 2 pasara marata chedu but pavakangoziva kuti ndo mamirira zvaita kuti vakutosumuka vakutikunda nokuti vanogara vakatobheja kuti handifi ndakakundwa nemi nekuti muri vana vadiki ende hamuna chemunoita ende ndakakudzai kuti kana uine mukadzi yeye hamuna cheunofa wakaita nekuti zviri mandiri zvakaramba kupindirana nezviri mukadzi wako saka napavana chepamwe pacho I remember mumwe musi vakapopota zvekuti vana varipo vakatadza kurespekta vana paine munin'ina wangu inini atishanyirawo yanondoona vakapopota vakati bheja kana hembe uchaisa musaga uchashaya kana pekudziisira uchituka iye murume wangu kana vana vako nyangwe dai vakagona muchikoro vakadii vana varipo havana chavanofa kuita muupenyu
vanongofa vari marombo nekuti chishuviro chavo iyo vanoda kuti mhuri yavo yese inofunga mamufonzi vachitsanangura pa6 hwavo wapenyu wacho haripo hapana kakwanisa kusvitswa kusekondari vese vaingogumiriswa kumagrade 7 murume wangu wemunhu aitoziva chikoro chaizvo kuti kana results awanda pavaindiratidza pavakambondiratidza inoma vacho kana maripots avo pagrade 7 vakatobuda ne12 units dzavo vamwe vaitobuda nema9 but zvaingoperera ipapo saka unobva wangoona kuti zvavanenge zvavaishuvira kumhuri yavo iyo kuti mhuri yavo inofanira kuti igumire magrade 7 ndo zvinova zvavanoshuvira futi kuti pavana vedu vaite izvozvo but unozongoona kuti Mwari ndiwo munhu wese tinozongoshingairo vamwe tichisvika pakuomerwa chimbobatsirwa nabamuni zvavataura asi chishuviro chedu nemurume wangu nenge chiti zvavakaita ivo ndizvo zvavakaita isusu vana vedu kana vaziva vanofanira kuti vadzidzewo vasvikiro panogumiro zivo yavo. Vanogara kure zvakadii amai kubva pana? Kumiri uko ndikona kuri kuchena kudunhu uko Nemisha iriko imba iripo isusu ndikati pane panambotsanangura ndichiti wanga takakura dzimba dzese vachiputsa pai dongo wakazofaka tiine dzimba dzakaita seidzi dzatirugara dzakangonyangarika tisina kana gumbeze rekufuka kuti upenyu uzochinje munini wangu ndiye akazokwanisa imba akazokwanisa kuaka 3 rooms kabutterfly then akutengawo magumbeze ekuti mai wacho wafuke iwo pachezvawo kana wakatengerwa hembe mukaona iko zvese kubvura wanyangarira chaivo kugeza chaipo chaiko wagezi ende mvura yawo yavanogeza yese inofanira kunge itori nemushonga ende pamwe pacho vanogona kutoti maenda mese semhuri ndiri kutondera umwe musi takati tobva kuchechi kubva tatega tifure tichiona kuti mai vari seiti anenge watisina kuvaona saka ndichiri kutondera musi iwawo takageza tese maoko zvekuti muda kugeza muchida kudya zviro vakatora mvura yaitageza maoko kwakubva vaimwa imwe yacho kwabva waidurura muchigubhu wachibva wati pane zvandinoda kuzoishandisa pazvangotinetsa kuti mvura igezwa maoko namunhu wese ivo vari kuti vari kubva vaimwa zvine chirevo chei chekuti zviri kushandei hazvina zvimwe rimwe dambudziko rezvinotipa here ende inini ndiri kurememba kuti pakafa mwana wedu wekutanga vakatotanga kutaura ichiri nhumbu ine 2 months isisu tega nemurume wangu mazuva acho ndopatatichangobva kuharare tisu taingoziva kuti ndo zvandiri tisina kuvaudza but vakataura kuti mukadzi wako wacho uri kundivhairira naye da kuona mukamubata mwana wacho anomubata ende zvishuwa mwana iye akangorwara anofunga 3 days ndakangofa tingori musango tichitogara ishanda mudzimba dzemwana achibva asvikira pakufa vatamuvigira mwana kwatakazvambutsanangura nababa asi takauya kuno kubva tagara dzinenge 3 years futi tisina kuita mwana zvinhu zvacho zvichinetsa ndobva taigara musango vachitidzinga chikafu nyima chikafu pamwe pacho pavanenge vada kukupa yobva wati vana kuti vangu he mudhara dzandikupe chikafu nenyaya yekuti munhu unenge uine nzara usina pekutangira taigara panze nondainzi handifaniri kupinda mumba mavo vachiti zviri mumandiri hazvisi kuirana newe ukapinda mumba mangu ndinobva ndafa taigara panze paitopiwa chikafu chiyatodya kusvikira patakazopiwa nemusikuru tigare kuno ndopandakabva ndazvitakura vandaita mwana wangu uyo saka pandakapona mwana wangu uyo ndakatomuponera pano zvinhu zvanga zvakaoma panguva yacho vandamuponera pano ndovakaniponesa mushure maunge mukufambawo mutaudzwa kuti kana mukaenda kuchipatara kana kuti mukaponeswa neumwe munhu hationi chiita zvakanaka zvichokwadi rakapona zvakanaka asi zvakamboda kutora nguva kuti pandakasununguka mwana chinonzi chevakuru ndiyo placenta kandi chakatora nguva chiri kuramba kubuda chinenge chifanira kuti panobuda mwana chobva changobudawo chakatora nguva chiri kuramba kubuda vakabuda kuseri kwekicheni yedu kune gomba riri vakabuda ikoko vakateketera zvavaita vari nechirudzi chavo vachitaura zvavaitaura kuti sunungurai mwana wemunhu ana zvanoziva kwavakangobva ikoko chakabva vachingopinda mubva chabuda zvakanaka saka vakabva vaenda ndingangoti senguva dzinoidzi kandopandakabatsirwa vachibva vaenda vamwe vavakidzani vedu vanga vari pano vachibva vati zvemburi membu yacho zvamanhingirina zvino mukaenda dai machirara muchiona kuti mumwe vachibikira murora wenyu maona kuti zvakamira sei vakabva vati handikwanisi kuita izvozvo handirari pano saka sekudaro
nokuti pakaita zvekutomanikidzirwa chaiko nemurume wangu acho kuti wauye vaiti ndaikudza kuti nharo dzako ndopedzichaperera pano mwana wemunhu akafa ndiwo uchazvipedza wazomanikidzira bvabva wadzorwa nevamwe mbawayabva ndapona zvakapa. Saka pakuenda kwakaita zuva rekutanga ndo ratakarara zvakanaka. Rechipiri mwana akarara achichema usiku hwese zvekuti mumubate kuti mudii vanga asati adonhedza guvhu mwana muchitambura kuti toita sei. Saka aiti kukaedza na 6 obva arara. Panongotanga kuti 6 dzemanheru mwana obva atanga kuchema. Saka ndopawakazouya zuva rechitatu ndopawakazouya achibva ati gurunora badza achibva ati pisai badza iri muchoto. Vatapisa badza riya bva raisvika pakutsvuka kwekutsva nemotokari. Vachibva vati svinirai mukaka wenyu, buritsai zamu renyu musvinire mukaka wenyu pabadza paya. Nyange dai musina wati wakunyatsobuda mvura iri kubuda yacho svinirai paunoti bvo. Tinenge tine chikaranga chetu kugadzirisa. Zvichi ukadi panguva yacho hapana chanakagona kuramba nokuti atiri mwana mudiki. Pfungwa dzandanga ndinadzo dzadziri dzeupwere zvekuti panguva ino zvodai zviro zvekuti ndakanzi ndizviite panguva ino ndandine simba rekuramba nokuti ndichimutorwa ino handisi mwana wavo. But panguva yacho takakundikana kuramba tikashaya zvekuita vatangosvinira pabadza paya. Ayo izvi mwana akasati atanga kuchema, mwana akazochema mushure mounge wakaya the following day ndizvo pandakasvinira pabadza mukaka ndo pachingoenda kumba mwana ndo pakatanga kuita 3 days mwana musingarari mwana achichema. Patazongoenda kwatakabatsiridzwa kuti mwana zviite zvakanaka. Asi mwana iye akangokura vakangomutsara kana kuti kumubereka vaiti vada kubereka vazukuru vevamwe iye vachimusema vasingambodi kana kunenge kumubata. Saka kuti tizive kuti ipapo vaizviitira chinangwa chekuti kana kuti vaiti pamwe okutangawo zvaanga ashayika kuti zvoramba zvichingodaro here kuti dambudziko roita kunge pamwe hatina kunzwisisa ende hatina kuziva kuti zvairevei. Saka unotoona kuti zvimwe zvinhu ende havaiti zvekumbotenderera vanonyatsa kutotaura pachena chero pane vana chaipo kuti hamuna chemunofa makaita muchafa muri marombe sababa wenyu. Kana kuti munoita zvekufungidzira kuti ndiri kureiwa nani kana ndiri kukangisana iwe wanyazotaura feya kuti ndiri kudai zvokuti kana vana vacho chaivo vati vaende kunogara kwagogo kwacho havatodi. Saka mune mwe minda here yamunowana chibage kana kuti munda ndiwo ichete? Munda ndiwo nekugadheni kwacho padiki ende kugadheni kwacho hapana chinomboita. Mushure mekungoti tiri vanhu vekuti tifanira kuti tidini tirimo tichaga kuti tichionawo kana mari yefertilizer but nekuda kuti hatina kana fertilizer iwo munda takaita pekutotimba nemaoko kuti tiise magwere aya ende akatotimba nekusakura mukadzi ini handina chandikwanisa kuita ende ini kazhinji nguva zhinji handirari ndinoti tikapinda magumbeze ndinobatwa nehuko kumadza kuenda kuma 2-5 pano 2-5 mukadzi anosara usiku hwese handikotsiri ndichingonanairwa handiyeni ndichimoswinyiwa ndichingonanairwa ndichiona zviwo zvandinoona zvandisinganzwisisi panochiona chii chaizvo. Kazhinji unogona kuona kana kuti gomba kana kuti zvisinganzwisisike unogona kuona vanhu vari kurowa kana zvinge zvidhoma zvongoti uvhunduke ende pamwe cho unogona kuona chinhu chinenge chakashama ngeda uchida kuuya kana ngeda uchida kutakura mwiri wako kubva ukazhinji andoti muriita zvekuti ndovhunduka kana kundura magumbezi kushaya zoti chii chiri kuitika zvokuti zvandinoona ende kazhinji panoitika futi izvozvo unonzwa mumamutso wemangu muine mazwi ari kutaura mazwi acho kuti utsanangura kuti ari kunzi kudika unongonza kutaura zvonge ende panenge pari kuita fanika kundi mashoko anowanza kubatika anenge achinimanikidza kuti iwe uri kuramba zvandiri kuda sei. Saka ini kazhinji ndopane chiti aiwa kwete tozoti mukadzi ma12 ngatimuke tinamata shamwari tikatamuka kazhinji tomukizira toshingidza tonamata tochema kunamata iko ndo kunotibatsira ende iko zvine takasvika pakusarenda kuti no hapana kunhu kwatichaenda ndikati patakazoenda kuzbc kekutanga takasvika tichiti isusu kuti maprofita atanzwa nawo hapana kwatichaenda ngatimbomirei nekudini nekunamata ingoona kuti tinodii. Saka kuti maprofita andiri kuona kubva ndingatibva zvandakabva paredhiyo pekutanga handina muprofita andibatsira kunzi kwamai hwani wandakamboenderera kuzaka ndiwo zvandakaita ndikati ndikabva panapa ndibva ndaenda mushure momwe ndanza chimwe chirongwa paredhiyo paine umwe murume akataura nhoroondo yakada kufanana neyangu mandataura nemudzimai ndikati ikanditori nhamba dzemurume ndozomufonera mai avamuprofita vanokwanisa vangu vachikwanisa kugadzira dambudziko rangu mandataura nemunyina wangu achibva andipa mari ini hana mutaura kuti ndiri kuenda kwakati ba mandangoenda ndega
ndaenda ndega ndakavanda ndichisvikeko ndakabva ndagamuchirwa nevanhu pabus stop ndagamuchirwa nevanhu amadzibaba wacho vana ndasvika pasowe pavo vananzi namai vazvikanzi vana madzibaba mirai nemurume yei ikokoko murume uyu ane zvinhu zvakarema zveshuwa ndikando munhu akaita first time yangu kunyasa kunditsanangurira dambudziko ramai vangu nemo zvariri abva nditsanangura ndo zviri kupai dambudziko zvese izvi mandati alright abva ndamweya mvura ndiriko saka achibva anditi no zvawasvika mukudoka kudai so achakwanisa kushandira manhero anaya chakushandira mangwana kwaedza tokuita matare yako ipapo ndoona kuti ndopo wakairasa mani takabva ndanopiwa sadza vanaenda kunorara kune mwana madzibaba vatada kuti tinorare ndati kudare ndakati batwe neopo ndakabva ndaona mai vangu vachibvira kubhururuka kubva kunoku vachibva uya vasvika kuti dzipa mberi pangu ndichiita fanika ndiri kurota vachibva vandinongedza zvikanzi haufi wakandigona nyange zvidii ndakasara ndomuka kuseni mai vaya vamwe vatovaona dambudziko raya vakuita fanika wako vari kudini vakutondisema ndakasara ndopiwa muteuro pasisina zvandichanzwisisa ndasara ndouya kuno muteuro yese haichashandi chinhu zvazvati no umwe musi musi hachazondiya nomwe munhu angambotibatsira vandati ndakarara takunze kwakuedza vandaita vananyatsa kuona wakabva ndairota vananyatsa kuona wakabvara kuuya panhanga kuti ndakatsoka kunge chinhu chaiya chine saundi vanyatsa kuona panhanga panabva wasvika kuti dze vandaona mwana mai wemuraini wemwe unogara kudzasoni wemwe unogara chiita fanika ndiri kurota wari kuita kundinongedza ndakabva ndanzwa zisimba rakandibata ndakarara so vandanga kurwisana navo mai vaya kurwisana navo ndakabva ndangoona wabva wangoite mupombo wandimuka wabva waita kufamba wachiti ndichikuona wachimhanya chaizvo kudzokera chi zvokutoti vanogona kunge vari kubatsirwa kuroya kwacho nevamwe mazoona mani saka ndaitozvirota zvinhu izvozvo saka pandakaona wakatiza kumhanya imwe speed isinganzwisi bvura waona speed yekumhanya saka wachibva wasara awamanje ini vandanzwa ndakuita fanira ndokutokomuniketa muhope ndichiti mimi mai vangu chaiwo wanditadza pana ndawadzika mamustudio wanaenda vandaona ubva wangompumuka saka vamazuva ayo zvamboita fanika zvatitonho ndakutonzwa nesimba nekutonzwa nenyama yangu kuti ndakudzoka kuita munhu chaichai zvatanga futi saka pandiri kana ndiri kufamba ndonisingoita fanika ndingorowo chimunhuwo zvacho zvokuti kana iri mwandiona kufamba ndikatokutoti kozveze nyama yangu tataso kuti nyama yangu haina simba so unoonaramba bcause ndikasimuka kana kufamba ndogona kungofamba but nyama yangu yakatoremerwa mese mabhonzo angarema ende kazhinji ndinobayiwa pachipfuwa pa zvekuti ndikabayiwa so apa kapa unoshaya zvekuti kana urara chaiko chaiko haurari ndo dambudziko rangu iri randiri kutsanangura nezvaro kudai mhuri yezimbabwe yagona kundibatsirawo asi panodiwa kana ndichitsvaga rubatsiro rwandiri kutsanangura kuti kutsvaga rubatsiro ndinofunga hangu ndichiti panoda munhu anonzwa denga ake kana ari denga achinzwa denga zvakanaka kana iri n'anga iwe n'anga yechokwadi nekuti ndaneta ndaona vanhu vanongoti vanondiitisa kuti ita zvakadai isa hapana zvese zvazviri kushanda ende uchisvika pamuprofita anogona kutsanangurira kuti zvakadai zvinhu zvacho zvisiri izvo wozopa muteuro hapana chinoshanda ndingati pakubva kukura kwangu kwese pandafamba kune vanhu vandakaenda iye mai yokweza akawandiri kutsanangura nezvavo wakaninonga nemo kozi yaumwe andakaenda ari mudhuze munharaunda yedu akasonditsanangura ndiye akasvika achibva anditsanangurira nyaya yenhunzi achibva anditi baba ndaona pamuri mune rombo rakanaka chaizvo asi ndaona nhunzi dziri kutera vanhu vese vangori pobva vatanga kuseka zvikanzi nhunzi inotenga inoruma munhu iri ndibva ndati hemeni munhu wamwari zvishuwa nhunzi dzinondiruma zvikanzi baba ndaona nhunzi dzichikuruma hapana chamunoita ndikasaka ndoita sei zvikanzi munofanira kuti mushandirwe saka ndinofanira kuti shandirwe ndiye munhu wari mutu wakanyasa kuona iyoyo ndikanzi saka imi kuti kushandirika munodzoka mangwana kuti tonogazishandirai kumvura patakauya kunoku takatora nemudzimai dzakasimuka neni nhunzi pano tichikwira kombi neni ndakatisvika Jordan kuya takasara totoshandira kwekwe yakona zvakafamba svika tangosiyawo tikazomutorana futi nyanzvadzi dzangu nevaninginavo tinoshandirwe pamwe chete tichisvika takagara semhuri da tibatsirwe so hapana zvinongoonekwa tikabva hapana hanzvadzi dzangu dzinongotambudzikawo ini ndongotambudzikawo hanzvadzi yangu inhamba 2 yandatsanangura nayo zoti yakarorwa mukamuona zvaari anotoseririsa otherwise kana chitori tasaini ndanditondombowana chekuvi iye murume akandotambudzikawo wese kana kudini haana kana ndichainacho indi kana tisanangura titi mhaiwo zvinhu zvakadai so hapana ende kana titi mhaiwo ona izvinhu zvatinesa ngatirongere kana kuti titi mhaiwo wangu ngatitorei muprofita tishandire pamusha muprofita wanotopesera vane ndimi dzavanotaura toti pakauya muprofita takara chimbozvezi pakauya muprofita pamba wachisvika wakaona muprofita wakatarisa naye wakasekerera naye muprofita ndakutoziva kuti zvavharana hapana chichabuda wakamutsamwira wakatipedza nguva wakatisiya ukazona wavhunduka wakataura ndimi dzavataura muprofita uya bhandirera varatoti to hana chachaona akutoblema isusu hapasisina pano ende achitobva ipapo hapasisina last ndofunga tine nino akataura mumwe muprofita achiti ndewe mandiriri achiti anoona chandikati anasa kuona chaizvo achibva auya bha atonifonera zvikati mukomana uya ngatiende naye bha atonoshanda kumba atasvika kumba achibva asvika abva atobvunzwa nemutupo unoyere ichichi zvikashanda ini mandatoziva kuti hapana chichashanda muprofita akaita achibva atino
ndikuona pakati penhanga yenyu pane mushonga chabva anotora akabva anochera chiya chinonzi nyengerezi hamuna kana muchizwa nyengerezi iye akanochera pakati penhanga yedu saka achera nyengerezi iya mai vangu vakapururuzwa kuti muruzwi kanzi ando chinhu chandandiri kuona ichi waiti hakuandibvisira chinhu ichi ndicho muprofita uya akaropihwa mari majusa ndimunini wangu achibva anochipisa chinhu cheyo but tifamba wega iye muprofita achibva ati taakubuda ndibvati ona ino anogara zvakanaka pura kuti munini wangu haana kana mukadzi zvikanzi muprofita zvikanzi manje munini wako uya ane chii ndiri kupa 3 weeks kana mwedzi miviri kusikana nekuroora but ine zvipatwa 4-5 months hapana kana dambudziko ene munini wangu ane dambudziko semutuvi wekuti ane nguva yanorwadziwa nenhengo yake ichipisa kuti tifanira iri marasha ine nini ndine nguva yandinoita futi tisati tapedza chirongwa chesvondo rino takwanisawo zvakare kutaura nen'anga mbiri dzine mukurumbira sekuru Banda nasekuru Kafera kuti vatiudzewo zvavari kufunga pamusoro peurwere kana kuti pamusoro pedambudziko rapinda mhuri iyi. Zvisinei hazvo, sekuru Banda vavimbisa kuti vari kuda kuti vabatsire mhuri iyoyi vagokwanisa kuirapa ibude mumatambudziko ainawo, uyezve vagovakirawo zvakare mhuri iyoyi musha unoyevedza. Asi patabata zvakare vemhuri iyi kuti vange vachiwana rubatsiro urwu vati kwete, takuda kumboedza zvemapostori zvechivanhu kwete. Handizive kuti rubatsiro rudzi rwamungakwanise kuvapa mhuri iyi, mhuri yeZimbabwe. Vasekuru Kafera vataurawo zvakare maererano nedambudziko ratarisana nemhuri, vakati vanokwanisawo zvakare kunge vachiripedza. Zvinhu zvakaitika zvinotyisa pamhuri iyi, asi hapana masaramusi asingagadzirwa asingapedaguriki. Masaramusi ese anogadzirwa nemunhu anopedagurika anogadzirika. Saka tiri kuti kune mhuri iyi takapiwa zvipo zvakasiyana siyana. Zvipo zviri patiri ndezvekubatsira vanhu vane matambudziko akasiyana siyana, kuburikidza zvakare nezvemasaramusi zvinoitika pamhuri kuti vanodyiwa nenhunzi, vanosangana nezvinhu zvakasiyana siyana kuhope. Tiri kuti isusu tikuimbisa kuti tiri kubatsira mhuri iyi nepese patinokwanisira, zvisinei nekuti masaramusi akabva kunani akabva kuna vabereki, asi tichapedikura masaramusi ari kuitika kuti zvipere zvese zviri kuitika. Tanzwa mataura zvakare nawe kuti muda kuedza kubatsira mhuri iyi painogara. Chokwadi tichabatsira mhuri iyi kuti tivagadzire pekugara pakanaka, tivavakire pekugara, tivatsvagira mabasa akanaka ekuita kuti mhuri dzavo dzikwanise kurarama. Pamusoro iyi mhuri iyi kuitika kuri kuitika pamwana uyu nevamwe vake. Mwana uyu akaenda kumakuva, anenge akaindiswa kumakuva nevabereki vake. Vabereki vake kumutora kumuindisa kumakuva, vamuindisa vane munhu wavakasvikira akanga akafa. Saka vana vaye vaya kana vakaona chitunha chekumakuva, chitunha chiya vakachiona chete, vakaera vapfira mate, kupfira mate kungoera wapfira mate chete waona chitunha ichocho. Chitunha ichocho manje ndo chinonzi chakutevera, chakuronga nhunzi kana chimwe chinhu. Asi kana vachikwanisa izvi zvinokwanisiwa kubvisa nemunhu anokwanisa kuziva, anobvisa zvikwambo, anoita zvimwe zvinhu. Kana pasina munhu anobvisa zvikwambo hazvikwanisike kubva. Plus pane mamwe vafana vadiki kana maprofita vachiti tunaenda kunogadzira izvo kwete, vasaendeko anotorana nezvinhu zvakaomarara. Saka izvozvo ive pachimarawe tichawana munzako naiwe kwauri chipitawo. Saka isusu tinotya kuti chinenge chawana umwe wako iwe uende kunosvora. Ndiche chituwe ichocho tinoenda kumochari kunotora zvitunha, kunopinda kutora zvitunha. Ukapinda uchitora chitunha kana bruru wako kana ani, ukaera watora chitunha chiya ukapfira mumochari, ukamwera wapfira mate chete, zvinhu zviya zvese zvinotevera kwauri. Nekuti vamwe vanhu varimo vanenge vane mishonga vakafa vachitambura, vakafa vachinongwa kunze. Saka izvozvo
zvinoita kuti iwewe ushupike. Izvozvo munofanirwa kuchenjerera zvinhu zvacho izvozvo zvekuti kana munhu akaenda kumochari aende unotora majuniya uenda kumochari unotora munhu uyo achimutora achingonopindamo anonzwa kuda kurutsa oda kurutsira mumochari. Ukada kurutsira mumochari chete waenda hauchisiri munhu achaita right foot iwewe unenge watotora munyama. Saka izvozvo zvese zvinoda kugadzira. Mwana uyu ari kurumwa nenhunzi. Aiwa nhunzi kana dzichimuruma anofanirwa kuti aone isusu isu tichita zvimene tifuna. Ndikatenga nhunzi dziyetu ndidziindise kumunhu wacho akadziisa but vana mai vacho kana varipo pane umwe mufiti ipapo, pane umwe anenge asingaite mushi anenge achitoroya. Saka munobvunza mwana uyu kuti hauna kumboendiswa kumakuva here nefamily. Kana makaenda kumakuva kunosvika kumakuva kunoita zvinhu zvese kumakuva izvo zvinoda kutoonekwa naisu. Isu tinopinda mumakuva nguva nenguva. Saka isusu tinomuyamura. Kana aripo achiti ari kunyaramba achinetseka nenhunzi, nhunzi iyo dzimwe nguva kana ukaita right inogona kuuya kana wakaenda kumakuva. Kana ukangoita light chete usiku inogona kukuruma futi. Saka izvozvo vana mai vacho mwana uyu achibviswa zvinhu izvi vana mai vacho futi vanoda kugadzirwa kana vari vapenyu kana vakafa kutoenda kumakuva avo kunogadzira ipapo. Kana vari vapenyu ngavasiye vagadzirisa vanhu mwana uyu aite mushi. Hatidi kuti mwana uyu agare achinetseka achirumwa nenhunzi. Hagoni kugara nemukadzi nekuti nhunzi iya inenge yakutoita zvese zvimene ifuna. Ndinovimba mafadzwa zvikuru nechirongwa chatakupai, chirongwa chatakuunzirai. Mazvinzwa mhuri yatambura vanetseka vari kuchema kwamuri kuti vedu weka tioneiwo vedu we. Muonai zvatakaitirwa nevabereki vedu. Inangu handidi kuti amai vangu vafe, handidi kuti kana ani wangu vafe, asi chandoda kuyamurwa dambudziko iri kairi riri pamberi pangu ripere. Munoti kudii nayo iyi mhuri yeZimbabwe? Vanodawo kubatsira manzwaka vari kutadza kana kuita basa chairo repamba. Dzimba ndofunga muri kudziona ndidzo dzimba mbiri. Shuviro yavo ndeyekuti vasvikoka pane imwe level, zvinhu zvivafambire. Saka kune vanoda kubatsira tibate veDrumas Media, tokupai nhamba dzavo kana muri kuda kuvavakisirawo dzimba. Mwari anokukomborerai. Kune vanodawo kupa hembe, aiwa zvakanaka chose, kana chikafu chaicho. Ndingafare kuti ndigozoti rimwe zuva ndauya neDrumas Crew kuuya pamusha iwo zvakare vanhu muchiita zvese zvakasiyana siyana kuedza kakuyamura mhuri. Kurangarirai kuti iwe ndini, ini ndiwe, inyika yedu teseka toda kurarama. Ngatitsvagei mabatsiro atingaite nepese patinogona. Don't forget to subscribe to Drumas Media, and remember, Drumas Media taking you to another level. It's bye for now. Andrew Neshamba signing off.